Ndine pfimbi yangu yemashoko isingazive kana zvake. Pfimbi yangu ihama yangu inondichengetera mashoko anokosha. Hana yangu ipfimbi yangu. Guys, tegai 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 mumwe waona asipo tega mumwe tega mumwe. Kiara, long time. Nezuro hatina kukuona Kiara, manje nyaya yanhasi uchaibatsa here nezuro wanga usipo? Unoibatsa here nyaya iyi? Right, deedzai vamwe guys vanga varipo vazenge vabva vategei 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 vauye vategei tine vari kuzimbabwe vada kufonegwa vasati varara nguva ichiripo mm. vategei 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 guys vategei vategei take them please take them take them take them please take them take them take them take them vategei vauye vategei vauye um, tegai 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 right pane maaudios andanga ndapiwa nhasi naamai vemwana regai timbomanzwa zvedu tichimirira vamwe Newe siyana neni ndakuvakuudza kuti audio yako kana mutwini wako ndamufuwadzira audio vanofanira kuziva kuti John munhu ari sei nokuti pandaivaudza kuti munhu ari eve vakazviramba at least nhasi vachanzwa kuti uri eve kusvika baba baba vandisina kutumira ana Alfred mai vako chaivo ndavatumira hama dzangu dzese ndafuwada because I knew kuti uchadelete saka it's too late pamessage sisi ndatumira vanhu vese wakuregreta ka wakuregreta ka wena undipfidzisa kuti saka mupfidzisa ndidana nemwana wake uri satani iwe muroyi iwewe muroyi usanonzi muroyi ndiwe john paraji izvezvi ndinozviita asinokuwa zvotora five minutes kutamisha image yako so warongedza mabhegi paungi apo unofunga zvotora nguva here izvozvo vaona zvese zvauri kuti kurarama nemunhu ndovabvunza paemail kuti mimi ndimunoemploya vashandi vakadai so vachitemba mari dzamunovapa kuti vaende vanobhadhara malawyers vapara mhosva dzokubata vana vadiki unonzwa sei iwe unofunga zvotadza kugadzirika izvozvo usandidena wazvinzwa ndirespecte because you are the one akanditadzira uye handambotaura nyaya yekuuya kwangu kunoka zvinditsamwise kuya kwangu because decision yandakaimeka ndega wazvinzwa ndakaita ndega decision yekuti ndakaenda kusouth africa wazvinzwa saka usadzikama soufunge sister kuti sorry maikaravo handizivi chakanga chandibata uri munhu akaita sei wekuti haugoni kuapologiza iwe pride channel unetsa but uri uri mune mazistress handisi ndakaita kuti mota yako ibheuke chihure chako vanhu vese vanongotora chiunganidza mota imomo vanenge vane vane mazimhepo avo masozi enyu obatana zvipi hausati iwe hausati uchaita dhende iwe mwari vari kudenga ndovakangokudzosera kuna mwari iwe ndakangoti mwari itei kuda kwenyu ende vachaenzanisa handina nguva yekusimudzira mhepo iyi asi kuti mwari vanotarisa ndozvinhu vanofanira kuziva right maaudio acho akati wandei eh, maconversation between johnny, johnny na namadam iwe i won't force you kuchengeta karau kana kuti kuchengeta ani i won't force you mwana ndewako kana asiri wako fine wazvinzwa handifi usatarisa kuti ndichazokufonera ndichiti chakati ndakuudza kuti as long i am with karau and amo everything is fine ndinorara kana pasi pebridge john ndinodya tsvina as long ndiine vana vangu ini handina basa naime very strong woman unozvinzwa kana ndakagona kuchengeta ashi roni shamain upenyu hwakaoma vana vasina kubuda mudumbu mangu ndichifamba ndichikumbira preti yecho yehupfu mumaraini kusvika zvinhu zvanaka pawakazoona ndikuabhusa vana vako vangu vakabuda mudumbu rangu ndozovatadza inini shem funga zvakanaka ndiri strong wazvinzwa very strong saka siyana neni usada kutsvaga kundipesanisa pesanisa nevanhu ndichamufonera stuart izvezvi ndichatenga itime ndomufonera ndoudza kuti madzibaba musanyeperwa nababa karawo ende anotozviona pamweya kuti handabvira ndameshena zita rake wazvinzwa handabvira ndataura nezvake ini stuart wazvinzwa hapana pandakameshena stuart machats andi ndinawo ndichamuudza tengai data mupinde paapp ndikufuwadzirei machats angu naye parachi andakataura naye. Usada kundipesanisa nevanhu, wazvinzwa? Wazvinzwa? And anotozviona sure kuti uri kunyepa. Right, maaudio akati wandei aya guys, maaudio akati wandei. Iwe whatever, ndogona kuzvivharisa futi zvekuti utaure nezvakaravo wacho, wazvinzwa? Ndozvadai wakafunga zvevana usati wadanana nemwana wangu, you understand? Wazvinzwa? Wakakanganisa mwana wangu. Handisina relationship yakanaka nemwana wangu and you think zvinongopera zvakadaro just like that? Unonyepa iwe. Ndine match newe hombe chaiyo chaiyo. Welcome to the match. Ndati pawaidanana naMeju uchitumira manude pictures ako kumwana wangu usina kupfeka, wakadii kutanga wafunga nezvakaravo? Ndati This is Mzansi. Mangwana ndikuwati wati ruzuzi hazvishandi kuno kushamwari. Hazvishandi. Zvese nechii nechii ndingifini chako ichi ndichazviisa kana ndakukuexpose zvako. Ndichazviisa ndopandakazoisirwa protection order aizviprotecta kuti nyaya isasvike chi kubasa. Zvese zvauri kuita zvekundithreaten izvi uchinditumira zvimamesa handingati threat zvaucho zvauda kundiurayira. Uda kundiurayira kuti vanhu vanenge vaziva kuti John Parachichika pabasa. Mahure ako, vana Maitawa, kwawakaroora kwana Maitawa. Maitawa muri kwaera uko? Yes, ichaziva kuti John Parachi munhu akaita sei. Sha, ndiwandidena. Ndanatozvibudisa mupfungwa dzangu wakuya neyekuurayana. Saka ini ndichafa because hapana kusiri kufa, ndakafa kudhara. Kare, ndakafa kare. Musi wandakatanga kubata messages ako naMejo and you never said sorry. Sorry kungoti pandakakuforwardira pepedo wakangoti sorry. Hapana chawaibva kungonyora dai sorry kunyora 5 letters chete dzakakuremera kunyora nekuda kwepride. Saka ndichakukoromora kubva kudenga kwawakasvitsa izvo kuenda pasi. Handina chandinowana life yaKarao ndovati mwana kudini handina basa nazvo and I won't force you kuti chengeta Karao. Never. Handikumanikidzi kuchengeta mwana wako dear. Kana usingaderegedza asi chokwadi chinotaurwa sezvachiri. Handisina kukugadzirira nyaya, wakazviita zvaunonyatsa kuziva iwe kuti ndakazviita. Kutumirana mapictures nemwana we14 years usina kupfeka. What was your intention? Yakanga iri ye intention yako yakanga iri ye yekutumira maphotos usina kupfeka uchitumirana nemwana. Ini pana Roni ndaiona mwana, iwo pamwana wangu wakaona mukadzi. Wakaita sei iwe? Hauna moyo, uri munhu ari cruel, une moyo wakaipa kurepa mwana wangu inini. Handina kugadzira nyaya zvaunoziva iwe. Handina kugadzira nyaya. Handina. Instead yekungoti sorry Maikarawo panyaya yaMeju ndakakanganisa. Ucharegreta zvako nyika yese yakuziva kuti uri chii. I don't know zvichaafecta chii handinei. Handitowadi kuti udzingwe basa. Da kuti ugare pabasa pako ipapo but vachiziva kuti uri munhu akaita sei. Haufaniri kudzingwa basa. Une vana 7 vanofanira kuchengeta. Chero ukada kuregedza kuchengeta Karavo, I don't care. Hunhu hwako hwekuti mwana wega wega anosafa nekuda kwezviito zvamai vake. Chazoita kuti mai vake vazodaro chii? Karavo hambofi nenzara. Chero ukatida kutisimudzira mhepo, chero ukada kundiuraya, Karavo ainzwa audio ndichimudza dhedhi wako vati vada kuita sei? Vada kundiuraya nekuti vakarara naMeju. Nyaya dzaMeju anodziziva, anodzitaura dzese from A to Z. Achiti ndakaona picture radhedhi, achimedza chindiratidza dhedhi vasina kupfeka vakarara pamubhedha. Anozvitaura uyu Karavo. Saka you expect me to smile iwe wakarara nemwana wangu? Woexpecta kuti ndismile ndogara ndogara muZimbabwe ndichirwadziwa ndichipainika? Woexpecta kuti ndisekerere wakarara nemwana wangu? Handina kugadzirira nyaya. I'm going to expose you. Ndo the reason why I came here, because ndiri kuZimbabwe ndaidzvinyirirwa. Saka ndiri munomu haufi wakandiwana iwe. Chero ukandishambadza mafacebook kuti esina timudzenge zvikazodii zvikazodii, I don't mind, but nyika inenge yaziva kuti we uri ani, who you are, unoita nezvei. Chero ukandigadzira zvinyaya, but iwe unenge wadonha pasi zvezvisina zvinobatika, you understand? Iwe ndine mamessages, ndine maaudios uchiudza mwana wangu kuti zvirambe. Iwe mwana warara naye womudza kuti zvirambe, woexpecta kuti ndismile after you slept with my child? Nonsense, man. Right, so guys, let me bring mai vemwana. Mamessages aya, maaudios andapiwa namai vemwana, ndo vandipa mai vemwana. Tisati taunza mwana nambuya, regai titange tanzwa zviri kuitika. Mombomira madiaries, moita patience. Right, hello mainini, maswera sei? Maswera, maswera sei? Taswera iwa. Tadzoka zvakare papart 2 yenyaya yedu. Ndatoda kuti nyaya ipere. Saka toda kuti tifambe sezvandakudza ndambotaura nambuya vemwana kuseni. Saka vakamirira koli yedu ndofunga ndatoti nonokei but sezvo ndati tichavafonera direct aiwa vanogona kungobata vangu vachiti vachachengeta battery. Asi ndisati ndafonera mwana kuti auye panapa pana mbuya ava vemwana nababa vemwana baba vake chebiological father vacho pane ishu yakataurwa nemwana wenyu achiudza murume wenyu musati masiyana yekuti hanzi imimi makauraya maka mwana mukatengesa musoro e, kusouth africa hanzi mwana wenyu akati ndosaka muine mhepo ishuwa here nyaya yakataurika E, nyaya iyoyo yakataurika asi mwana anotaura kuti akanga audzirwa izvozvo naJohn Paraji iri nyaya yekuti aida kuvhara kuti inini nei ndabva pamba mm. Pandakaiti ndakapumuka pamba akamuti iwe unotaurira mapurisa kuti ndakaita kuti mama vabve pamba inyaya yekuti ndakanga ndavabvondora kuti makauraya mwana kusouth africa mukatengesa musoro Makamboita umwe mwana kusouth africa ini? Handina. Hanzi mwana iye ndakamuita nababa vake. Handina mwana wandakaita kusouth africa ini nababa vake. Hanzi tinache mukomana here? Handitozvizivi ende handobvira ndakabereka iye megi chete nababa vake. Right, saka mwana ndiye aitaura mashoko aya achiudza step father kuti mai vakaita mwana vakauraya vakatora musoro vakatengesa south africa. Handitika ndoda kuti mubate mapoints angu ane zoro aya. Tikudzokera ipapo mbijana mbijana pandaibvunza kuti how well do you know mwana wenyu. Muri kuona mwana wenyu uyu ari kutora mashoko aya achinoudza murume wenyu. Handitika ozoya kwamuri mumubvunza imi oti aiwa ndibaba vakataura zvakati. Ani muri kuona saka ndoda kuti paiko zvinoda kuti timbomira ipapo. Toda kusvika to the bottom of this kuti tione kuti dambudziko riri papi. Chirega tifonere chi eh, ambuya vemwana tinzwe kuti vanoti kudii. Eh. Dzorai nhikikiri, dzorai foni yenyu ndiri kuita noise. Hello gogo, maswera sei? Mozondiregerera ndanonoka kufona kani. Eh, aiwa tave pano apa manje ndina ava mai vemwana vari pane rimwe line ndopandakavaisa kuti vanzwe zvichataurwa nemi nezvichataurwa nemwana kwete kuti vazoti ini ndindakafambisa shoko. Saka ndavaisa pane imwe foni vanongomira vakateerera vakadaro. Saka gogo toda kuti mubvunze ndimunogara nameju imi makachengeta meju kubva ari mwana mudiki. Meju muzukuru wenyu uyu mwana akadii kukura kwake muchimuchengeta imimi mwana akakura mwana ari sei? Alright. Ine munondifonera inini muri mupurisa here? Eh, ndiri wesocial welfare. Muri kukendi ipi inonzi chii kupi kwacho? Ndiri kuSouth Africa. Oh, muri kuSouth Africa? Eh. Ndokuna mai vaMeju, ndokwavaripota vari. Eh, ai nyaya iyi inotaura namai vaMeju nababa vaMeju. So how come kuti imwe muri kuSouth Africa munotonga nyaya dzekuno kuZimbabwe? Ava ndida kukuudza in short. Vakaripota nyaya kuno kuZimbabwe. Ikapera kumapurisa ikapera. Zvekuti ndida nyaya dzizereka kuti taurirane zvakanaka here. Kunonzi kuchemagamba kuChinhoyi. Mofona ikoko hati muri mupurisa. Mofona kunonzi kuchemagamba. Aiwa ina handina handisi mupurisa. Ndiri wesocial welfare anoshanda nevana. Saka zviri kuitika ndezvekuti baba vemwana nyaya iyi yakaripotwa kwayakaripotwa. Teerai musekudza kwandaita makuseni. Yaripotwa kuchemagamba kuChinhoyi. John ka John Paraji aripo pano zvakare. Aiwa ndi step father baba vemwana vari kuSouth Africa kuno uko handiti vemwana. Ehe, baba vemwana vari kuno kuSouth Africa kunoku. Saka nyaya iri kuitika ndeyekudai, so teererai muteererese. Nyaya yakaripotwa ikaenda kumakoti handiti haina kuenda kukoti anyway, yakaperera kupolisi. Yaenda kupolisi kudaro pakawanikwa baba ava step father vachinzi havana kubata mwana chibharo handiti pakawanikwa kuti ehe hakuna chakaitika chakadaro. Saka amai vanoti ivo havana kugutsikana nekutongwa kwenyaya yavo handiti mazviona kuya ndokuisa nyaya ndokuda vari kuda kuti nyaya ivhurwe panyuwani right. Saka baba ve step father murume wamai Meju zuro vakati aiwa mapurisa vakanga achidhila nenyaya yavo akavaudza kuti neloya ravo she is free kuenda kuti nyaya inotangiswa anyway. Kwavanoda, nokuti ari kuti iye mapurisa akatengwa. Handiti munonzwa? Ndosaka tati Regai ndikuudze zvenyu. Ini kuti nyaya iyi itongeke zvakanaka kuno kuZimbabwe, social welfare iriko, ngavave vamhangare kuno, tosangana papolice station, votanga nyaya yavo kana vachida kuitanga ivo mai vacho ikoko kwamunotaura muri. Handina kumboona nyaya ingataurwa pafoni sezvizvi. Zvino ngavauye varipote kuno mai vacho. Kana varipota, social welfare iriko, zvose zviriko, then nyaya voindisa mberi. So ndo zvingava right. Inini zvemusanyanya kutambura neni. Ini kana ndiri seni, mbuya vaMeju vacho, ndakagara naMeju ndini. Chero mukauya nguvai, mapurisa ngaauye pano. Kana varipota nyaya yavo, ngavauye. Kana nesocial welfare mukasvitsana nyaya dzenyu, vouya pano pamba, kana kuti vondifonera vari papolice station, ndosvika totaurirana. So hapari zvino, I'm sorry kutaura zvakawanda neni. Aiwa, hapa Vasina kuita izvozvo, nyaya isina kuuya kuno kuZimbabwe, don't phone to me again. Aiwa, aiwa, takunzwai, takunzwai. Mai vemwana vari kuzvinzwa. Imimi vanga musingadi kunyanya kutaura navo, ndivo mai vemwana vari kukunzwai. Saka I think vachaita sekudaro. Nyaya ichauya koko kuZimbabwe ikoko, yotangira kuZimbabwe kwacho ikoko, because mwana ari kuda kuti aongororwe kuna doctor, another, a different doctor, yotangira ipapo. Imi mai vemwana, ndi muri kuzvinzwa? Eh, ndiri kuzvinzwa. Ehe, ndiyamwene venyu avo vari kudaro. Ngavauye varipote kuno kuZimbabwe, nyaya iyoyo itongwe kuno, yotongwa, nekuti yakangotongwa ikapera, inotoona mapepa inei, zvose zvikapera. Saka imi kana vachingoda kuti itiwe apiri, handezvavo izvi, hazvinei. Ngavauye vaite, ndodana police station, totaurirana. Social welfare kuno, zvose zviriko. Saka ngavauye kuno vaite nyaya dzavo, toonesana. Kana vaida kuti idzokororwe, ah, it's fine, ngaidzokororwe. Ewa, pakanaka, tiri kukunzwai, but pakanaka. Ah, handizivi. Alright, but masi mambofonerwa naJohn Paraje, baba, stepfather? Handina kana kumbofonerwa naye, handitorina kana nhamba dzake. Paraje wacho handitomuzivi. Iye Mejuri wacho, nhamba dzaParaji wacho haatozivi, nokuti mai vake vakamutorera foni. Dai foni yanga anayo, vanga vakamupa foni, taiti naifungidzira kuti pamwe kuda tatora foni, nhamba dzaParaji mufoni yaMejuri, foni vakasara nayo, foni yaMejuri wacho. Saka ini handitorina kana foni nhamba dzaParaji wacho, handitombomuzivi. Right, saka imi maimeji muri kuona kuti nyaya iyi yave neimwe twist. Gogo vari kuti, okay, yeah, go and report again or reopen the case any elsewhere kwamunoda, handitika? But it's like panotori ne hapana kumira mushe pakati penyu navamwene, naex vamwene venyu ava. Kutaura kwavari kutoita, hapana kumira mushe, even neukama hwenyu nemwana wenyu. So I don't know, because it seems as if gogo vari kuti nyaya yakapera, meaning to say kuti mwana haana kurepiwa. Amen. Mwana haana kurepiwa zvenyini. Haana kurepiwa nhaika? Chandinoti mwana haana kurepiwa ka, mapurisa akaperekedza mwana namai vacho aripo kubva kuChinhoi kusvika pano. Vakataura kuti mwana tauya naye, vachitoti mapepa aripo, mwana wakwangororwa nachiremba, akawanikwa kuti hazivi varume. Ndo zvakataurwa naJohn iyeye Paraje, kuti mapepa akanzi mwana ivirgin. Ndizvozvo. Saka kana vachiti mwana wakarepewa, handizivi chavanotaura kuti vanoda zvipi zvacho zvavanoda. Vane zvimwe zvavari kungotsvakavo. Kana ndakazvitarisa nyaya, vane zvavava kutoda apa. Asi kana vane zvavanoda, nyaya dzavo ngavatambe voga, vasiyane neni, vasiyane naMejuri. Ivo vane nyaya yavo naParaji wavo, ngavapedzerana naParaji wavo. Right, muri kunzwa kamaimeju, muchengeti wemwana, mai vemwana vari kugara nemwana vari kuti mapepa atoripo, vanawo in possession yekuti mwana akanzi akawanikwa ari virgin. Zvinhu zvadzokorodzeka kutaurika zvakare. Muri kuzvinzwa imi? Makapa evidence yemamessages amuri kuti makawana mufoni yemwana kuti aidana nababa. But now, ehe, can we contest medical report yekwadoctor? Ah, inini medical report ndiri kutonzwa navo izvozvo vachitaura kuti vanawo mapepa acho, but patakasvika tichisiya mwana hapana mapepa akasara, pakangosara mwana ndobva tatodzoka. Hapana kana, pakangosara Mejuri, apasina kana mapepa akanga aripo. Ndikutozvinzwa izvezvi, handitozvizivi. But iwewo wakanzwa shoko imi makanzwa shoko richibuda here kubva kupolisi kuti, kana kuti kuchipatara, kuti mwana achiri virgin? Ini ndakaratidzwa bepa kupolice station, zvikanzi bepa kana rakadai so rinotaura kuti mwana wenyu ivirgin. Ndikabvunza kuti zvaitwa nadoctor ani, handina kuudzwa izvo. Ndakangonzi musatsvage zvakawanda, ndokupindura nemapurisa, musatsvage zvakawanda, mwana wenyu ivirgin, muchadei nekuti zvese zviri right. Nguva iyoyo zvitonzi takutogadzira tikusiya mwana kuMasvingo. Saka kana mbuya vame vachitaura ivo kuti nyaya iyi yakapera, ah, maitira inini handina zvandinogona kuita. Chandanga ndichingoda ndechirwira kodzero dzemwana wangu, nokuti ndinonyatsokuziva chokwadi chaicho kuti mwana nyaya yangu haina kutongwa zvakanaka, ende handichina mamwe maitiro andichaita nekuti nyaya yangu isina kutongwa zvakanaka. Ndataura kumapurisa kuti nyaya yangu haina kuitira zvakanaka, ndakabva ndasevhwa kuprotection order, saka handina maitiro ichitaura kuti handinazve simba rekuenda ndichinotaura kuti John Paraji akarepa mwana. Ndinotsungwa nekuti ndinenge ndichimuaccusa zvinhu zvaasina kuita, asi ini ndinatsoziva yangu haina kuitwa zvakanaka. Panonetsa chero ndikamudzokera kuZimbabwe kwacho, ndinoita nyaya yeprotection order yandinayo kuZimbabwe inotaura kuti handina chandinotaura pamusoro paJohn Paraji. Ende gogo vemwana vanove muchengeti wemwana, gogo vemwana vanove mai vemwana right now vari kuti vakafambawo nyaya idzi vachifamba nemuzukuru wavo, nyaya dzikanzi mwana hakuna chinhu chakadaro chakadi chakaitika, handi munoona? Saka is it mirai, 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 mai Meju. Saka icase yekuti ka iyi, is it possible that it's a case yekuti imimi you have maybe, handizivi kana tingati mune mwana uyo akakura nambuya, handiti? Mwana kana muchiti zvinhu zvese zvamakataura, zvamakasubmita muchiti evidence kuti mwana aitaura pamusoro penyaya dzababa wake and things like that, is it a case, ingagona kuva here case yekuti maybe mwana ane that bitterness yekuti imi mwana akachengetwa nambuya vake, haana kuchengetwa nemi, and then now this kid wants to come back to you and kana kuti to come against you because hamuna kuchengeta mwana uyu, kana kuti manga musingatozivi kuti kune mwana anga achengetwa nambuya vake? Is it possible? Haa, hazvina kudaro. Handigoni kuzviguma, handigoni kuzviramba, nekuti ndinongodzoka statement raJohn rachiudza mwana kuti mai vako havakuda, uone kuti havana kukuchengeta here. Mwana vakatora, murume akatora, John akatora advantage iyoyo yekuti nemwana hatina kugara tese, and then ndobva atanga kutaura zvakaipa pamusoro pangu kuti mwana uyu abva andivenga zvachose. Inini ndandine zva inini handisi kuti ndakarasa mwana wangu, havana vangandinzwisisi, but situation yandakanga ndiri hayaini. But mai Meju, Esnat, ndizvo ehe, munorwira sei mwana wenyu if mwana wenyu akanichitaura kuti handina kurepiwa? Mucha this case ichacontinue mberi sei? Because apa inini am trying to be pakati, handiti, kuti isati kwatambiswa dzimari and what not, mugare makaziva pamumire. Weugogo vauya vakataura side ravo, vakati ini mwana kakanzi haana kurepiwa, ende mwana ndinaye pano, ende nyaya yakaenda kuchemagamba. Kana muchida kuvhura case, can come back kuZimbabwe, reopen the case, but leave me out of it, handiti? Ende vane kodzero yekudaro zveshuwa because she was never involved from the word go, handiti? So now handizivi, gogo, mune zvamungadawo here kuti mutaure nyaya iyi muri kunzwa ichitaurwa neex muroora wenyu? Nyaya yandinoda kungotaura ndeyekuti ini mwana uyu, kutaura chokwadi, kutaura chokwadi chaicho, kuti mwana vakandisiya ane 1 year 8 months. 1 year 8 months ndikarera mwana till now. Mwana akangondinzvengavo, afunga mai vake samai, akainda, handimazvona? Asina kungopedza kana vhiki, ndopavakabva vafona vachindi warepiwa. Inhema dzavo. Ini handina mwana uyu ndakagara naye misika waivakomana, ndingareva nhema, wanga asati ava nayo. Waivakomana chaimeji wanga asina. Saka izvi zvose zvavanotaura, mwana hati handina murwiri. Ndizvozvo. Asi handisina problem naMejui kana ivo ndo vakatoabhiza muzukuru wako vachokuti wakarepewa, whereas haana kumborepewa nababa ivavo. Indozviramba nokuti mapurisa akainda nomwana kuchipatara akandoongororwa nachiremba. Chiremba akati mwana ivirgin. So how come kuti vanoramba vachingopikirira kuti pai mwana wakarepewa nemhaka yei? Saka zvisinei hazvo, zvisinei hazvo, ivo kana vachida kuramba vachinda mberi nenyaya yavo, ngavauye kuno kuZimbabwe vazoripota nyaya yavo, igetwa appeal, timboona kuti vanobudirira here. Ivo vane nyaya dzavo dziri kuseri naParaji wavo kandakazvitarisa, vane nyaya dzavo dziri kuseri naParaji. Saka muchinzwa chiti ivo nevanga vanokwanisa kusiyana neni nomuzukuru uyu, handiti mwana wavo, votonga nyaya dzavo, pedzana naParaji wavo, noti zvavanoda kuti zodza izvi. Uye Paraji wacho vanoda mbomusungisireko murume wavo here wavakaita naye mwana makore mazhinji avakagara naye? Chirivo ichocho chavanoita, hazvisizvo izvozvo zvavanoda kuita. Ende kana vaida kutamba nyaya dzavo, please ngavandisiye kure kure nenyaya dzavo. Handidi kana kutaurwa neni zvenyaya iyoyo. Ende chero mwana uyu vakutomuabhiza ikono, nyaya yanga yaita sekuti yapera musoro, mwana vakuimuka futi kushungurudza mwana. Vanoshungurudzei mwana wavo? Ndiyo nyaya inovaudza iyo. Mai Mechandi, muri kuzvinzwa? Anzi muri makutotanga kuabhiza mwana muchidai so, asi mwana anti makati mai Meju, mwana makataura naye, mwana akati handina kurepa. Muri kustiri kubelieva kuti mwana akabhadharwa mari nababa nastep father? Mwana inini ndichitaura naye, Sismel, akataura kuti inini ndakabatwa. Ndichitaura naye, nditori nevanhu vandino vaivemo vakadzi. vakadzi five, vakadzi vakuru, ndichimubvunza ndichiitira kuti mangwana kana zvazodaiwo soka vazondipupura. Ndakumubvunza tiri two, Meju, kana ida kutaura chokwadi. Takamubvunza ndine vakadzi five, vanhu vakuru. Meju, ndakabvunza kakawanda, Meju here achitaura chinhu chimwe chete, asi kana achizviramba, a ini handina zvandichagona kuita. Ini ndongosiyana nasimeli upenyu. Achakura Meju, anoziva, achaziva zvaanoda. Pari mudikika anoziva zvaanoda, achazozvimirira ega. Inini kangu ndapedza. Handisina hangu zvakawanda nokuti tingati And mai Meju, I want you to understand one thing ka. Pamwana uyu, as much as ari mwana wenyu, mai Meju, ndoda kuti muunderstande chimwe chinhu one. Pamwana uyu, as much as muri imi makagomera mwana uyu, but mwana uyu practically also ndewagogwa, because gogwa vari kuti makasiya ne1 year 8 months, vakachengeta muzukuru wavo kusvika pamakore avo iko zvino. Handinobvira ndazviramba. Aiwa, inzwai zvandoda kutaura, inzwai zvandoda kutaura, inzwai zvandipedza zvandoda kutaura, handika? Saka kana imimi gogo ava, mwana uyu obvious vave nebond nemuzukuru wavo sekuti mwana wavo, nokuti vakamucheta vane achipfeka diaper, handiti? Saka kwavari bond ratove rapfuura remuzukuru nambuya, rave remwana namai, handiti? Saka imimi, are we saying panapa kuti gogo, kana zvechokwadi chokwadi mwana vakareperwa mwana, gogo vachavhara nyaya yemwana wavo kuti mwana arepiwa? Ingave reason ipi yekuti gogo vavharire mwana kuti mwana arepiwa, mwana wavo vakachengeta, mwana wavo vanofarira, mwana vanogara naye? Mirai timbonzwa gogo. Mirai timbonzwa gogo. Saka mukuti gogo vabhadharwa kudarika welfare yemuzukuru wavo? Hapana kuti tichataura simeli zvenyu. Thanks nekundibatsira kwamakaita. Mai Meju, mirai tinzwe gogo, mirai tinzwe gogo vataura. Mirai, taurai henyu gogo, taurai. Mwana uyu, namagariro andaita naye, namakuriro andaita naye, une zvizhinji zvaanondiudza, mazvinzwa? Mwana. Ticharangarira manje manje, wakatondiudza kuti gogo, pano mumwe mukomana wangu achindidzingirira. Ndiudze kuti imagine kuti mwana womusikana unotaura zvakadai zvanzi nambuya ani mazvona. Wakandiudza, saka izvozvo waizodzoka akatadza kundiudza sei zvekuti gogo zvakafamba zvakadai zvakadai zvakadai? Wade akandiudza nokuti ndine zvizhinji zvaanondiudza. I'm sure kuti iriwo chokwadi akandiudza kana ana akarepiwa, ende kana chakati chokwadi, ini handizamboregerera nyaya yakaita saiyoyi. Ya, ndizvozvo. Alright. Ndizvozvo. Sisimeli. Alright. Inini mwana paakauya kuChinhoi, baba vaMeju vakanditi, watora hako mwana Esnat, asi mwana iyeye ndinokupa 3 months, ndodzandinokupa 3 months dzandinokupa, uchaona zvimwe zvinhu zvaanoita zvandandisingakudzi ndichiziva kuti zvinokurwadza. Asi iwewo sezvo uri mai vako uchangoonawo zvekuita, asi zvazviri nani kuti azviite ari pamba pamai vangu pane kuti azviite ari ikoko, zvinogona kukanganisa kugara kwako. Saka kana vachiti Meju, iyo zvinoreve chii? Kana statement iroro rotaura kuti chii? Nokuti Meju vakaritaura statement iro kwandi kuti ndinokupa 3 months, hapana kumboita 3 months. Meju ndakagara naye 2 weeks chete. Vandiudza ndinokupa 3 months, uchaona zvikuitwa nemwana iyeye zvandandisingakuudzi, asi sezvo uri mai vacho muchaona kuti moitawo sei ikoko. Saka mheno. Okay, saka ndibaba Meju vaidara. Okay, rega tiregedze. Alright, regai tiregedze gogo vainde zvavo nemuzukuru wavo, handitika? Vaende nemuzukuru wavo, tisarambe takavachengeta tichivaabusa pano. Asi wanzwa zvavataura kuti no, you are free to open a case anyway, anytime that you feel like, handitika? But inini ndiri sambuya ndakadai, so leave my name out of zvinhu zvenyu zvamunenge muchiita. That means now case iyi ichipesuiwa now, do not involve zita rani, ragogo ava, handitika? Yes, Meju haana choice because Meju can be summoned kuti ari kudiwa kwakati, oenda paanenge achidiwa, but kwagogo ava chisiyanai nagogo ava, handitika? Tienderere mberi, gogo. Hataida panapa ndiMeju kuti ataure nyaya yake, of which Meju wacho haanambouya kuzotaura nyaya yake, amiririrwa nambuya vake, saka panonetsa, asisimeli, saka zvinonetsa. Hanzi ari pano, hanzi Meju aripo. Regai tinzo. Aiwa, hanzi Meju aripo. Gogo havana kuramba, hatidi kupinza gogo, havasi muridzi wenyaya. Hanzi nagogo Meju ari pano, saka regai vape Meju foni, vazvimirire paside, because gogo havasi muridzi wenyaya, muchengeti wemwana wemuzukuru wavo. Handi muri kuda kunzwa Meju? Iwe maEsnat, chiteerera, uteerere vamwe vanhu vachitaura. Chirega mwana wako auye pafoni ataure, unzwe nemuromo wake. Gogo, ipai Meju foni. Aripo, ngavataure naye. Alright, moro Meju. Moro, makati? Uri right here, mwanangu? Zvibhoni. Eh, sa pana mama vako apa pafoni apa, mama vako vari kuramba vachiti vari kuda kupesiwa kesi yakamboitika, undofunga unoiziva, yekuti anzi wakanga uchidanana nababa murume wavo akakukanganisa. Handizivi kuti ndizvo here, chii chakaitika mwanangu? Ya, no, you are free, no problem, no problem. Unokwanisa kutaura kana uri free, ndakufonera neairtime direct, saka it's fine. Ivo vakatora foni yangu. Ndobva vakanditi foni yangu haina kuti ndokumbira foni yako ndimishani kwava kuma9 dzeusiku, ndobva ndavapa foni yangu, ndobva ndatovati, ndobva vaenda online, ndobva vasvika, ndobva vatanga kutaura nani nababa vachivanyenga vaite sekuti ndini. Ndobva vati, ndobva vabvuma, ndobva vandisendere pono, ndobva tanga sendegwa chii, ndobva tanga sendera namapono avo, mapicha emapono. Ndapedza kudaro, ndobva vamuka makuseni, ndobva ndati mamuka sezvanga zvakanaka, ndobva tachaarara zvakanaka, ndobva ndasvika, ndobva ndapedza, ndobva vanditanga shamwari dzavo, ndobva vaenda nadzo pamba, ndobva kwava kuma2 kwakunovira, ndobva vanditi, ndobva vati mekiya pano, vasvika metina meseji osavataura nani nemurume wangu, ndodi ndamaona uchitaura zvose zvaunodi zvamura muchindira mapono muchitaura zvosvotira zvemurume wangu, ina handasi ndakadaidza, ndobva ndadii, ndobva ndakanyarara, ndobva vati iyo, ndobva vati kwachi ndakubva panda kuti ndakusira murume ye, ndobva vafonera chi, ndobva vati rega ndifonere murume wacho, ndobva vanditi ita kuti mama vadii, mama vacho vatomisiya pane vana, ivo varipo vanachiita kudero, ivo vangoti gara ipapo nevana musabva, ndobva ndikati right, ndobva vamboguma foni, ndobva vafonera, ndobva vati vati ivo, ndobva vafora baba vaya, kasvika ndobva vati ita kuti vachoenda vatomisira vana kechitiri, ndobva ndaita sezvizvo, ndobva vati, ndobva vabuda, ndobva vati ndiyamuna tsvaka chikafu iyo mama, ndobva ndima ndasara, ndobva vafamba nefoni iyo, foni yavo vambozondipa bva ivopo zvavakaitora, ndobva ndasara, ndobva vati ivo ndakutobinda kubva pana kutosira vana, ndobva vandirova netambo yechevaendisa, so tambo yemagetsi, ndobva vandirova nechocho, vachindirova namama vachindikutsira shamwari dzavo, ndobva ndazozoma maiso vataigara navo vataigara vanonzi maifriend, ndobva ndirega vandirova, ndobva mangwana makuseni acho ndobva vamuka, ndobva vawachembidza, ndobva vapedza, ndobva varongedza, ndobva vati ndakuita ndakusira murume, ndobva tasara pamba kwanga kwava kuma12, ndobva tabuda naamo, ndobva taenda konzi handichakuti konzi kupi kwatikaenda, ndobva ndanosvika, ndobva ndaona, ndobva ndasangana nemupurisa, ndobva tamuudza nyaya yedu, ndobva ndati mama vangu vakandisira murume, vachinditi vachindisana nemurume nekuti vakadanana naye asi varivo vakamunyenga, ndobva mupurisa ndobva atika vakati nyaya yako itongo unoenda kuchemagama police station. O, saka iwe ndiwe wakaudza mupurisa, iwe ndiwe wakaripota nyaya kumupurisa? Ndakatanga kuripota musi wakabuda wachina musi wandakaenda nenyaya yacho. Kunewa mupurisa wachimukadzi, ndobva nditi kana vasvika kuchemagama police station vaudza kuti vandifonere kuno, vanoziva namba dzangu. Inobva vanditi asikora kobhugwa bhasi, ndobva ndinobva ndasina mari kuti ndikwire bhasi, ndobva ndangosiya zvakadero, ndobva ndasvika, ndobva ndagara, ivo vanobva vagara vhiki vasipo, ndobva vadzoka, ndobva vauya, ndobva vanditi kwaenda baba vako kwai udzokere kumusha kwenyu, ufa ndikutorere sezvakabva vakatora kudzokera uyu, ndobva vanditora shangu, ndobva ndabuda, ndobva vanditi, ndobva ndikana babako handikatombokona kumba kwabva vati babako akati kumasvingo sasvika ati havadi kuona, saka handinoti uchaendepi, uchafamba nenyika nandichakudiwo pano, ndobva ndobva ndabuda, ndobva ndaenda, ndobva ndakudzoka, ivo vadzokera vasiye vana, ndobva mwana wangu wasiya kune mwawo mwana wangu macho vanonzi mai madzimai, ndobva ndasvika, ndobva ndanditora ikoko, ndobva ndadzoka, ndobva ndavata papa, ndobva ndagara, tichagara pasina 3 days, ndobva vadzoka, ndobva vauya, ndobva vati chibva pano, ndobva vauya, ndobva vanongedza rongedza zvinhu zvavo zvose, ndobva vanditi hembe dzanga dzaushu dzanga dzandatengegwa nababa vake, ndobva vadzitora dzimwe, dzimwe ndobva vati dzipisa hembe dzimwe, ndobva vati dzimwe dzandokwana ndopfeka, ndobva vati, ndobva zvikanzi baba kava vakatouya vakatanga kutaura kuti iwe ndovakatanga kunyenga, e ndovataura nyaya yekuti kwai ndakauraya munhu, e nyaya dzakangowanda wanda, ndobva ndichibva pano, ndobva ndamba ndakagara, ndobva ndakumbira regero, ndobva vanditi, ndobva vandichibva pano, ndobva vanditi chero kandikumbira regero sei handichatombokuda, uchati mwana wangu hanana basa newe, chero kanofa hanana basa newe, ndobva ndagara. Vamwe mai, mamwe mai acho vanogara papanyika vanonzi mai Jimi vati saka vana vati kana mwana yanga asina basa newe azotiza here, mbuya vakamuchengeta chivazokuona here? Ndobva vati azinana basa, akaoma moyo wake mwana wacho ngazofamba basa tiza handichatomudiwo kumusha kwavo hanoti achaendepi, ndobva ndati, ndobva ndobva ndabva, ndobva vandidzinga, ndobva ndabva kwavira, ndobva ndatorwa navamwe mai so vanonzi mai Fiki, ndobva vandipa pekuata, ndobva ndamukoma kuseri, ndobva ndanga kufamba, ndobva ndaenda ku Handichazvitsvaka basa, nditsvaka pekugara, ndobva vandipa, ndobva ndobva ndakati kugara pano, kanzi haushandi, ndokondibetsera basa pano, chingogara pano. Ndobva ndangogara pamba ipapo kusvika ndobva vasvika vapurisa pamba pacho pandaigara, ndobva vanditi kwakuda kuChemagama police station. Pandazosvika, mba ndasangana navo koko. Ndasvika kuChemagama, ndobva ndakasvika musi wandakasvika navakona, ndobva ndaenda novata kumba komwe mupurisa. Ndobva ndangangana makuseni, ndobva tamuka, ndobva taenda kuchipatara, ndobva ndanotarigwa nemudhokta wechimukadzi, ndobva anditarisa kuti ndiri mhandara, ndobva vana ndiri mhandara. Ndobva ndadzokera kuchipatara ivo, ndobva ndakazowana vauya. Ndobva ndakadzokera kupolice station, ndobva ndawana ivo vavako. Ndobva asvika ini, ndobva baba kana vacho ndobva vadamwa, ndobva ini ndobva ndadamwa nemapurisa. Kasvika nditi, ndobva ndati hakuna mwana chakamboitikana nacho, ndangomutaura navo baba ivo, ndobva vataura nyaya kupedza iyo baba kana vacho. Ndobva asvikanzi, kasvikanzi ratichandi mambo wako. Ndobva ndawana, bva ndavakusuzikana kana, ndobva vati indoda kuti ini hangu kuti uchigara apa paunochengetera nherera, uchigara ipapo paunochengetera nini. Ndikati a, ini hangu handidi. Saka uda kugarepi? Uda kugara neni here kana uda kudzokera kuna gungati? Handina, ndidzokera hangu kuna gogo vangu. Kasvika right, ndobvasvika nemapurisa ivo, ndobva vatozvidi, ndobva vati a, ndobva kwatorwa mapurisa maviri echimukadzi neumwe aidef, handisi kuti mupurisa here kana kuti. Ndobva naivo mangu neni, ndobva takwira mota, ndobva taya kuno Masvingo. Takatosvika kuno kusitirwa, ndobva vatigara, ndobva vana takatoona gogo wacho. Ndobva tavhurirwa gedhi, ndobva tapinda, ndobva vataura navo mapurisa, vati aizosiya mwana, mwana vanenge vakakwana, ivo vachizvibvuma. Meju. Kana achizvibvuma, vachiti mwana wangu akaripwa, nyaya iyi yatichapera ipapa, handichazivi zvakazofamba sei. Pawakabva kuna gogo iwowe, pawakanga wasuva kunona mai vako, ukabva kuna gogo uchienda kunona mama, wakasangana nadhedhi vako, dhedhi vakaraba vakupi? Mushurugwi. Mushurugwi. Mukaenda kumba kwavo here? Aa, handina kuenda kumba kwavo. Ndakasangana navo muShurugwi, andika ndobva vabhadhara munhu angabva neni muMasvingo mari, ndobva vabva ndisangana, ndobva vanondisiya muGweru, ndobva vasiya ndikwidza. Kuti uchibva muGweru waenda Mukoko, uchidaro uchidaro svika wasvika. Okay, saka hapana kumwe kwamakamboenda even pama muri muGweru pekuti wakanzi timbozorora kana kuti timbodii? Hapana, kwangosvika uchiswa mabhazi straight? Eh, handina handombomira muGweru macho. Saka pawaka 2 weeks dzawakagara namama wako iwewe, nyaya dzisati dzabuda dzekunzi wakarepwa and what not, iwewe chii chawakanotisa pakati pamai vako nababa Karabava? Vaigara sei vana ava? Ini semaonero angu, vanhu vanga vagara vane nyaya dzavo dzavaigara vachingonetsana vari vaviri. Okay, saka mai vakatora foni kwauri ndokusenda mameseji kuna baba chizviita kunge iwewe chikumbira foni yako kwakusenda mameseji navo? Eh, eh. Wow. Baba ukabva vapindurawo vakusendawo manudes? Eh. Wow, right, tatopedza neside rako, tatopedza neside rako mwanangu. Ndora tachida kungonzwa apa, pawakabva kwagogoyo uchienda kuna mai wanga watizei kwagogoyo? Hapana, ndaida kuvaona asina asingavazivi. Wanga usingazi? Yanga ichiri first time yako kuvaziva mai avo, kuvaona? Eh. Uh -uh. Kubva zvawakasiyiwa kuna gogo, yanga iri first time yako kusangana namama? Eh. Maingotaura pafoni? Eh. Okay, alright, okay. Mama wako varipo? Do you want to say something kana anything kwavari, kana kuti tongokudropa titaure namama wako ivava? Eh, ndivataura navo. E, varipo, taura navo. Makadi mama? Yes, Major, what is it? Hello. Hello, uri sei? Makadi mama? Ndiri pangu, wakadiwo? Ndofara. Ndokumbira hangu mundikumbire regero, ndokokudai zvakadaro. Eh? It's fine, Major, ndakuregerera. Asi nyaya iri pandida kukubvunza ndeyekuti watiwe ndakakumbira foni. Ndakakumbira foni mazuva mangani? Nokuti mamessages aya ndiye mazuva akawanda muchitaura. Saka ndairamba ndichikumbira mafoni yako everyday here? Ndichinyora mameseji kuna baba Karavo, mameseji andakawana ari mufoni. Taura chokwadi mwanangu. Ndakuregerera zvangu, ndakutambirawo wakadaro. Ndakuti ndinokuda wakadaro sezvauri izvozvo. Ndosaka waona ndafumura nyaya yako nyika yese, rudo rwandaisa irworwo. Zvisinei. Wati ini ndakanyora mameseji iwayo pakuyo pako uchiziva kuti ini ndakanyora mameseji iwayo Majori. It's fine mwanangu. It's fine. Asi kana uchinatsa kuziva kuti mameseji aya havasi mai vangu vakanyora vakandibereka hauwani rufaro muupenyu hwese ucharamba aiwa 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 musa makukesa makukesa mwana you, you don't case a child your own child you don't case any child for that matter musakese mwana handisi kukesa simeli asi ndiri kumuudza kuti pamwoyo pake kana achinyatso kuziva kuti ndini ndakanyora mameseji wa achinyatso kuziva kuti zveshuwa kuti mai vangu ndini ndiri kuvadai nyika yese ichinzwa. Ah, it's fine Simeli, ndazvitambira zvakadaro. Ah, kana kune vanhu vanogona kuchengeta nyaya iyi ngavandichengetere. Achakura me mwana mudiki achakura. But mwana wako ari kuti sorry ende mwana wenyu ari kuti ndinokumbira regero baba ndinokudai zvakadaro. Mwana ari kutoshuvirawo mukati memwoyo wake kuti azive mai vake handiti azive kungozivawo mai vake kungoti ava ndo mai vangu ndokungoitawo maybe ukama hwamai nechi nemwana. Saka I don't know now papa kuti uri kumuregerera zveshuwa here because truly speaking handikunyeperi mainini handikunyeperi mainini mai Meju. Nyaya iri kuitika ndeyekuti mukati menyu muzere nebitterness. Mune kakuvava kari mukati menyu so zvekuti chero mwana mungangoti ini ndamuregerera ka but mukati memoyo wenyu imimi mai Meju hamuna kuregerera mwana uyu. Ndokuenda ndichimbokumbira kuti andidaire kuti ndakakumbira foni yake mazuva mangani ndichinyora mamessages ese akanga arimo angondidaira zvakanaka chete ndozvandiri kungoda. Haa kumuregerera ndamuregerera haisi problem ndamuregerera. Meju mama wako arikutaura newe. Ngaandipindure kuti ndakamukumbira mufoni mazuva mangani nekuti ari kuti mai vakakumbira foni akatsanangura ndichinzwa ndakamukumbira foni mazuva mangani ndichinyora mamessages iwayo mazuva mangani ndichipindurana ndichiita kunge ndisipo ini ndiripo ngaanditsanangurire ipapo. Nhai vamupurisa dei ndanga dei ndanga ndaka ndakadana nababa vakandikumbira foni hangu dai handidei ndakavanyima. Another point, yes, that's a point. Dei ndakangoti foni yangu haina moto ndapedza asi ivo vakakumbira foni ndovakatanga kutaura kengazoti kwa hee ndakadana baba vakazorifwa nababa ivo kana vachiti ndakarifwa navo ngavauye tidzokere zvekuchipatara vanotaisa kuti shuwa ndakarifwa here kati handina. Okay, saka uri orai mira, mira uwe Meju uri willing kuti even nanhasi uchiri mhandara handiti uchiri mhandara saka uri willing kuti vauye vakutore kuenda kuchipatara chavanoda ivo vaende newe kutarisa. Ivo vachinja neni uchiona soti mapurisa acho akanja neni akaita zvekunyepa akapiwa mari akazodai akazodai ivo vauya nemari yavo vondikwidza bhazi kuenda kuchipatara todzoka pano voti ah shuwa mwana ndawana akakwana kati ah mwana akarepiwa. Right, that's a challenge from your daughter now. Challenge pamwana wako anzi uya munditore imimi muinde neni kuda doctor wamunoda mugozodzoka nemhinduro kuti kwamuno doctor wamunoda kuti mwana akarepiwa here zvechokwadi kana kuti mwana haana kurepiwa achiri mhandara. Alright, fine, I'm ready. Ndinouya. But mo kana makunda kumwana mokumbira kambuya vemwana vanogara nemwana handiti mokumbira mwana. Handipe date asi ndinouya. No problem but Handipe date Simeli asi ndinouya. All right. No problem. Jumai vako vachauya. I know kuti chishuwo mwanangu une chishuwo chekuziva futi amai vako. Saka she will be coming down there kuZimbabwe ikoko. Handitika. And then voita zvacho zvavari kuda kuti vawane zvavari closure yacho yavari kutsvaga iyoyo. Because ivo vari kuti vari kufaitira justice yako. Aita zvakanaka ndinouya asi handina zuva asingazi kuti ndinouya handina kana date ndinouya ndinosvika ndomutora ini mai vake sekutaura kwaaita tiri two toenda tiri two kuna doctor wandichahamheno kuti kupi asi ndichauya kuzomutora. Mapurisa vanouya naye don't worry Meji mapurisa vanouya nawo vanotouya nemapurisa nesocial services vari kuuya nadzo ipapo don't worry havauyi vari vega. Ndinouya. Right. Saka any last words kumwana wenyu before ndisati ndamudropa hangu because gogo I think tatovaomesera. Handina zvekutaura zvangu ngaaitwe zvakanaka. Kana shuwa shuwa mwana wausingazivi mwana wakagara naye kana kuti uti mwana wangu shuwa I love you kana kuti I miss you watadza kana kuti mudaro shuwa musadaro mai Meju. Handikwani kuiye atadzei kudaro kuti mama I miss you semunhu akambogara neni tikazopesana mune zvakaipa adi kungodaro. Ataura wani kuti mama ndinokungokudai makadaro I love you. Ataura wani mwana she took the effort of saying that. Maona zvandakuudzai izvozvo kuti hamuna kumuregerera kamangotaura zvenyu nemuromo kuti ndamuregerera but hamuna kumuregerera. Ii mapurisa. Eh. Ndakavafonera after nyaya dzaitika ndava kuno vakati usataura neni handichasi mai vako. Mai vako ndimai Jimmy pawaigara kudidi vachindipopotera ndichitaura navo zvakanaka. Okay. Right, saka mai muri kuona kuti muri kupopotera futi mwana saka mwana mwana odii nhai mai? Alright Meju. Eh eh Sis Melly mune mwana. Eh. Imimi semubereki mwana akakanganisa pane nguva yekuti unoita sekuti waramwa mwana kana kuti haumudi kumuomesera so uchimuratidza kuti zvawaita izvi handizvidi unogona kutomudzaka ndabasa newe enda kuna mai kana iwo mashoko makatombotanga nawo nawo kuna mai venyu chaivo ndokunenge wavatadza hazvirevi kuti mwana wangu asi ndairanga mwana wangu nyange pandakapisa hembe dzake ndaimuranga kuti anzwe kuaona kuti mai vangu vagumbuka kwete kuti andisingamude mesho saka ndaimudzinga ndichibva pano handairevesa kumudzinga kwandaiita ndaida kuti arwadziwe aone kuti zvaaiita izvi handizvidi semubereki izvozvo hazvirevi kuti mwana wangu ndasingamudi ndinotomuda mwana wangu asi ndairanga mwana wangu Kana iye achiziva kuti ndakutadzira why ari kuapologize achinyatsoziva deep down mai ava ndakavatadzira why ari kukumbira Ah, mwana zve plus she, ane, ane that nhingikiri she wants she loves her mom she wants her mom mwana we, uh, mwana uyu ane makore mangani we are talking about mwana ane 15 years ka mwana emaina ari under age ndinomuda that's why I'm fighting for her ndinotomuda mwana wangu ndosaka ndichiri ndichitomurwira ndinotomuda asi haangoni kuzvinzwisa because chinhu cash imai vake murombo havana mari saka anotoda vanhu vane mari anotoda kusaidhira vanhu vane mari zviripo mai murombo awanawo vakamusanganisa vane mari dzavo saka hapana kuti angandida imari inodiwa nemunhu wese Sis Melly Saka izvozvo handigoni kuzvichinja asi asi dai angondidawo ndakadaro ndosaka ndichimurwira handisi nyore kuuya pamhepo nyika yese ndichinzwa kuti meju namai vake pane nyaya dzakadai dzakadai haisi nyore kurwira mwana wangu handisi benzi zvekuti nyaya mameseji andakanyora ndobva ndauya nawo kumhepo ndichiti haa ndinozviitirei ndinowanei but kana zvakadaro sino zvandingagona kuzviita ati mai vake ngati mai wekumurombo esati amudzei kumurombo joni paakati akatadza mupfumi une mari dzake unovimba nemari dzake sekutaura kwaakaita kungani kumamessages mamakaona anotaura kuti munhu anovimba nemari dzake dzaanobhadhara uko saka hapana zvandingogona kuzviita ini aiwa tiri kutanga pekutanga kuti aiwa imi muri kuda closure but let me tell you this now ndigare ndakupai eh, word of advice mai mai meju kana ndozokuudzai zvangu zvichaiti zvinogona kuzoitika kumberi meju tiregedze mwana aende hake anorara then ill tell you zvinogona kuzoitika kumberi uku kwamuchaka tichakubatsirai kuti musumudzire kesi ienderere kumberi anditika right eh, meju mwanangu nagogo ndinokutendai henyu thank you very much nenguva yenyu nekutaurawo zvakutaura rega timbotaura namai vako tiri toga mongovewo nenguva yakanaka kwamuri ikoko anditi mwari vakuchengetei zvakanaka igogo right gogo vadona eh, mai, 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 mai meju mwana ari kukuchallenja kuti vainda mwana ari kuchallenja kuti uya unditore tinde kunoita matest handitika ugozodzoka motaura kuti ndiri mhandara kana kuti ndakarara nemukomana eh, i don't know whether to say this or not do you know kuti aiwa yekumameseji tiri kuindako guys baba meju anditi varipo varipo palive baba meju baba stepfather vameju varipo palive tiri kusvikako um, mukaenda mwana akanotariswa akaonekwa kuti mwana imhandara munoziva kuti handiti munogona kuwana malegal losses eh. from ex wife yenyu for deformation of character munozviziva okay saka ndati muzive vakwasa kuzve mwana ari kuchallenja kuti huyai kuno munditore handitika and kana manditora toenda kwamunoda kwacho mundotariswa mudzoka nemaresults saka tichakubatsirai kuti muzviite izvozvo muende munoita izvozvo zvacho izvozvo but muzive kuti pane maresults maviri kosofa hapana kuziva chokwadi pamwana uyu kuti pakamira sei hatizivi eh hatizivi so chokwadi chinozongwanikwa nemi kana muchinge maenda kupi kuna mwana uyu regai timbounza nhingirikiri ndine mibvunzo wangu miviri mitatu kuna hanzvadzi john paraji handiti eh. gogo is very protective of muzukuru wavo gogo asi vazongopesera havo vapinda havo muchuni e, nokuti tinovapa hedu nguva tovatarisa vachitaura tozoona vadzoka muchi tazongopedza show navo pano gogo asi vamboti handidi. Uye bodo don't. Tazopedza shonavo pano. Hanzvadzi John muri sei? Maswera sei? Taswera, maswera sei? Taswera iwa nda mwana ndofunga mamuri pa live mwana mamunzwa achitaura nagogo vachitaurawo handitika Yes. Pane pandiri confused hanzvadzi yangu. Get me right. Ndikuda ti all this beef between dzimai imwe foni yenyu, dzimai imwe foni yenyu. Yeah, ndadzima. Right. Tikuda ti all this beef iri kai zvinhu zvingo nyaya iyi ingopera ingotera kana zvichiita pane mwana apa pamuchaita futi co-parenting pane mumwe mwana. Ndine mibvunzo miviri mitatu dzimai foni hanzvadzi. Ndine mubvunzo miviri mitatu yandinayo kwamuri. Hanzvadzi vamakakommunicata pafoni pamessage nemwana kana tongoti nemunhu apparently aita semwana handiti mukamutumira manudzi enyu hanzvadzi. Saka dei anga ari mwana aicommunicata nemi maipa mwana wenyu manudzi? No, I never sent any nudes. The issue is like what I said yesterday, kuti those messages they were fabricated. That thread conversation is fabricated. It's something which is which was made. That's blackmailing which needs to be done. You can check there's a thread here WhatsApp and ndambokutumirai which clearly shows kuti pane blackmailing ne-extortion iri kuda kuitika where she came to a point where she was saying kuti I need to tarnish your image. You have to pay me. If you don't pay me, I will tarnish your image and you will end up losing your job. I actually sent you that thread. But yes, I saw the thread. I saw the messages I've got and I'm going to read them here, right? But imimi, mwana auya akaconfirma pano kuti makatumirawo manudzo. The child confirmed. Saka now handisi mirai tinzwe, handisi kunzwisisa kuti let's say imimi ndimi mune foni, handitika ikokoko ndimi John Paraji mune foni, handiti ini ndini Meju, handitika poita mai vaMeju ava voya votorera inini foni, handitika votika kuchata nemimimi, handiti immediately kwapinda manudhu enyu mufoni mangu inini, handimaona. Saka fabrication yanga yaitwa nguva yapo. Manzwa zvataura mwana. Mwana ataura kuti mai vakakumbira foni yangu, handiti ka? Vakumbira foni yangu ndobva vaenda nayo zvachose, foni yangu havana kuzodzoka nayo. You get it? Saka foni pavakaitora, yes mwana ndaita naye maconversation ekuti kumba chikafu chii zvakadai zvashuta chitenda kutuckshop, but the mother wasn't there, handiti ka? Saka ivo mai pavakatora foni iyo vakabva enda nayo zvachose, vakatobva paharare, you understand, nefoni iyo for more than a week, and pavakatozodzoka paataura Meju kuti after some 5 days vachizomupisira mbatya, foni iyo vanga vasisina. Saka ithread yatinoti iri genuine, tikuda foni yaMeju iri apa. Ko chinhu chenyu imi muonaika uyu munhu uyu anga ari mukadzi wenyu anoziva bhodhi yenyu, handiti akaona chinhu chenyu, saka chakabvepi imi mufoni maMeju? Anti nyaya iripo ndeyekuti kana handiti iye ane thread yemamessages, iburitsai mamessages ese, toda kuona pacho pane chinhu chacho chakatumiwa. You get it? Inini I'm telling you this is fabricated. I never even responded. I even told you yesterday kuti ndakazoona ivo vakutumira message yekuti I miss sex with you vane foni yemwana. You get it? Saka ipapo ndakatozoona kuti no, apa pano this is something else, masamba achinja. I never responded. Papai after some days vakunditi uri kudana nemwana wangu, wakarepa mwana wangu. Ndikati no, go to police and report. Vakaripota kwaHarare Central, vakazoenda futi ikazorefiwa kuChemagamba, ndobva vaita mainvestigations. Saka patora foni yemwana vakabva vaenda nayo zvachose foni yemwana. Saka zvinhu zvinogona zvinhu zvakatotambwa nazvo. So that conversation inini I don't believe it, I don't trust it. That's fabrication. Right, saka muri kubvuma kuti manhikikiri machats anogona kuno ano machats anogona mirai hanzvadzi, muri kubvumira nesu kuti machats anogona kunoretrieviwa zvapo kune kuEconet ka? Yeah, it's fine. I'm ready for that. I don't have a problem. All right. And then there is another issue andoda kuti ndibvunze mese muri two, handitika mai Meju nababa Karabo, handiti ndoda kubvunzai this. According to my sources, baba Karabo, imimi muchiri kuda kugara nemukadzi wenyu azove ex wife yenyu iko zvino, handiti makaita umwe mukadzi imimi mamanga muchidana naye, mamuine maproblems apparently. Kuenda kwakaita mai ava nezuro makati mune 5 months muri mega, matoita move on, but mukadzi wenyu is now close to give birth, to be giving birth, handiti? Saka papaine a case of cheating that was there already, andimaona? So can it be a reason, mirai Can it be a reason for all this that is happening now? Toda chokwadi, because only honesty ka ndo inokwanisa kusunungurai. Chokwadi ndo chakusunungurai, because kana makachitira makachitira mai Meju, handimaona, and she found out, handika? Chokwadi, chero mukadzi se anogona kuita, anything is possible, handimaona? Saka imi be honest, because mudzimai wenyu ave due to give birth anytime. Imi mune 5 months chete masiwa namai Meju vaenda, handika? But mukadzi wenyu akutogiva chi birth anytime apa. Saka pakafamba sei apa? Anti, nyaya iripo, 7 months ago, nyaya yaitika yaMeju iyoyi, zvakaitika ivo, because I initially told you kuti pane nyaya dzaitwa namaiKarabo dzandakatoripota naana tete vacho, tichiti nyaya dzoda kugadziriswa, mapanzwisa? Eh. Saka nyaya idzo ndichikomplaina naana tete ndichiti nyaya dzoda dzigadziriswe. Saka inini zvichinzi muchaya rini kubasa. It was during that time yeCovid, takavharirwa, tichirambidzwa kubuda kubasa, you get it? Saka ndikati, "No, ndichatoya month end, that's when I might get a chance, kana lockdown yaitwa sei, marestrictions abva." And then when I got a chance kuzoendako ikoko, ndopandakazokwira kuzoenda, tikanotaurirana, tanotaurirana nyaya yacho nehama dzacho. Iye conclusion yaakaita, akati, "Inini handichadi murume," you get it? Akati handichadi murume, papasina kusolva madifferences which we had mumba, of which andaida kuti ana tete vagadzirise. Nyaya yakazotora the limelight yanga iri nyaya yaMeju, yekuti uyo wakada nemwana wangu, ona mamessages aya. Indikati, "No, if that is the case, why don't you go to police? Nyaya iyopedzwa necourt," you get it? Saka inini the issue now yokuti iye akandiramba pamberi pehama dzake, akati hachandidi, asi inini ndakaona kuti the issue kuti kundiramba kwaandiita yanga iri issue yokuti akakuvharidzira nyaya dzake kuti dzisatongwe. Nyaya yaMejudo yakabva yatonga nguva iyoyo, ini ndakabva ndanyarara, and then I was silenced as a man, whereby I had ndandine rudo yekuti nyaya yedu igone kugadziriswa with the family members, kuti marriage iendere mberi. Saka iye kundiramba kwaakandiita kudaro, inini the issue of moving on, I moved on months later, and the issue of my spouse right now is my private issues. That's private and confidential. I'm not here to talk about my privacy on social media. Even pamakatanga kundifonera paya, I didn't want even to chip in, but I was forced to. Ndatsanangura nemunhu kuti come and clear your name. There's no way, I don't believe kuti timire pakati penyika chigadzisa maproblems edu. Saka nenyaya yekuti iye akauya kare pasocial media, that's why I was forced to come, but I'm not here. No, listen, Anjadzi, you are not forced. You are not forced to talk about your private life. But why? The reason why I'm trying to ask you these questions is so that we can get a clear picture of maybe sezviri kuitika izvi. It's a case of maybe bitterness because maybe you cheated muchiri mese. Hanimaona? Ndosaka tiri kuda kubvunza izvi. But anyway, if you say that one is your private matter, it's still okay. Let's go to the next one. Ngatisanei nayo. Animaona? Because achida kuti tizobvunzawo maimeji kuti, maimeji, is it a case yekuti makarwadziwa kuti maybe murume akaita zvaakaita muchipo, pakaitika zvakaitika? Is it why maybe you are doing all this? Ndokwana ndichida kuti tisvike ikoko. But now since mati amusi, no, it's fine, it's still okay, it's okay, let's go ahead, handiti? So ndine mamessages andapiwa naivo baba Karabu, handitika? Machats imi maimeju amaitaura, and clearly kana babawo vanhingikiri vaKarabo vakasenda chinhingiki zvinhu kuna Meju, truly makascreenshotawo picture yechinhu chacho iyocho, munacho here? Mascreenshots achona ndakanga ndinawo, handisisina zvangu. Chandakasara nacho machats, nekuda kwekuti foni yangu yakamboita problem, ndobva ndaluza mascreenshots iwayo. Chandakasara ndinacho machats, because ndakanga ndakamachengetesa muvanhu, asi kumaona ndakatomaona. Ende nditori nevanhu vanototaura kutoti takamaona zveshuwa vachitumirana nemwana. Saka hamuna kukwanisa kutora chipicture ichi yeporn yacho? Ingori kuti paive neporn chete, but porn hapasina. Mapictures andoziva vakanga vakarara pamubhedha vasina kupfeka muviri wese, vachizvitora maselfie, muviri wese wakatobuda, vachitoti, Uri kuona sei?" Ye hamene pakataura nyaya dzekugesa, zvikanzi, "Denda ndichigesa, waitanga nechii?" Mejo achidaira kuti, "Ndaitanga nemusoro." Zvese izvozvo zvichiitika. Saka handisisina zvangu manhurikini iwayo, handidi kunyepa, asi akanga arimo. Because now yangu yave he said this, yave your word against his word now, kuti vari kuti hakuna manudes py, imi muri kuti manudes ndaive nawo, ndakadelita. Animaona? Saka because big evidence ka ndo yemachats, munoni mandichifawadzira machats nemavoice note. Saka pashaikwa nude racho rokuti nyatsoti chokwadi baba ava, handitika, vakatumira mwana uno, nokuti ipapo ndandatoti no. But ava mukoma John, why would he do that? Kuti vanochata, vanoti vari funga kutaura nemwana, votumira chinhu chavo kumwana, a child who supposed to be a own child. Anotowanikwa nenhamba ishandiswa naMejusimeli, zvinowanikwa. Ivo vari kuramba kuti havana kusenda manudes. Saka vakasenda chii? Pavakati delete pamameseji avo, pari kunzi delete, delete, chakanga chiri chii? Aiwa, that handizozivi. Hanzi maidelete chii nai baba Karabu? All those conversations, I'm saying kuti I have no knowledge of that. I have no knowledge of that. That's fabricated. But aibuda, ari kubuda kunhamba yenyu. Alright, sezvinei regai timboverenga machats andapiwa naivo baba Karabo, mukoma John panapa, because chiri kuitika, hanzvadzika, ndechekudai. So musatambe nesocial media. Muri kutanzi social media, social media inokudestroyai zvakasimba, munozviziva, kukudestroya kana kubva kubasa chaiko chaiko. Ndosaka chiti techida kuti tigadzise kuti zvinhu zvakadaro zvisaitike, anomona, because now the power is in social media. Musatombocha chero news dzave pamaonline, chero chii chave paonline, handi mazviona? So ndoda kuti mungobata ipapo. Ehe, right, machats aya anotangira apa. Nditi mambo mune number 2 here, baba Karabo? Mune two? Mune mahobo. Mune number 2, handiti? Right, handinawo aya, ndi aya aya, handitika? Alright, I think ndimi imi maitaura maimeju. Unongochengeta chero ari kuno, mwana haana mhosva. Iwe neni tisi takatadzirana. Baba Karabo vakati, "I will need your postal address. Ndaita mari, ndotenga kuAckermans and they post to you." Kuinga zvamaiwirirana inga wani. Right, imimi mukataura kuti usandiitire dzungu, ndokudzikisira, ndokudzikisira dhiya. Machats ako ndinawo kunowanzwa zvese, ndozvikanda paFacebook paunoswera apa ukasekwa nemabhebha ako, handiti? Saka pora. So ndiwo wakaporonga, wakandipetsanisa nemwana wangu Meju. Now it's my turn. Utende vana Stewart vakandikumbira regerero nemhepo dzako. Ungachiva mwana wangu iweweka, ndichakupa yekwandisingagari. Ungatume vanhu kundibira mwana? Oh, okay, ameno nyaya yekubiwa mwana kwemwana ndeipi? Warwadziwa ka, hausati watanga. Ndima imeji vari kungotaura machasesai. Ndogona kuenda kuPort Elizabeth ukasamuona uyu. Ndikangofunga kuti Meja handitauri naye cause of you, ndonzwa hasha. Ndinozviposta, so ndibvunze kuti, ndibvunze ungi kuti ndizvo zvinoita vashandi venyu here, kubata nekudanana nevana vevakadzi vavo? Hauna and hauna even a single day, but you were focusing on Karabo only. Waida ndidini? Chii chandaisaita muzimu chaiita kuti ndiwane mari? Wakaramba nemari yako, saka ndakauya kusingandinetsi kuno, kune less hustle than kuzimu. Ndikafunga mushe unotadza kumuona Karabo, ndokubhejera. Chero ukaenda kuvaprofita vako, ngavasimudze mhepo, asi Karabo ndinaye kuno. Ndikande izvozvi paFacebook, uswere watonhorerwa. Kana une shungu nakaka naamo, unovachengeta chero vari kuno. Handiti waishandisa 60 US per month? Hapana kana musiyano, zvakangofanana. Unovachengeta variko kuno kana usingadi chakaipa. Usingadi, hapana chakaipa dhiya. Me, am a very strong woman, unozviziva, shumbakadzi chaiyo. Asi saka ita zvinokuitira. Kari naamo ipi? Hauna kumubvisa pamedical aid here iwe? Ndozvamaudzwa nazuzeloya renyu kuti ukapiwa address tomusungisa nehuman trafficking, woti ndakaba mwana. Usapedze mari yako sha, haubudiriri. Mukuru iriko, unotumira nePep Store. Hongo, vanongoda nhamba chete yemunhu onocollecta ikoko. Ndikukupa one week, ndokuposta kuFacebook machasa ako ese nemanude pictures uchitumirana nemwana wangu, oro ndokanda kubasa kwako, oro you pay me. Sarudza zvaunoda. Will come back to you on Friday, same time, uchindudza zvauri kuda. I'm serious, John, you will regret. Mangwana kuseni uchamuka wakazara paFacebook. Ndibhadhare kudanana nemwana wangu or kuputsa ukama nemwana wangu for life. Pay me. I'm serious, it's not a threat. Ndikurevesa, ndine hasha, ndikurevesa. Hazvidi maprofita izvi, because mameseji ndinawo ose. Saka zvatotanga, ukandibloka chete wanya. Usatombondibloka. Zvako Karabo aka, ka, zvako Karabo akasafa chero vese vachasafa. Kutoresa Karabo birth certificate ndisipo inini mai vake kuisa umwe munhu. I'm going to expose you. Okay, let's go back to this one. Kutoresa Karabo birth certificate ndisipo inini mai vake wobva waisa umwe munhu. I'm going to expose you to the whole world vazive zvauri, how cruel you are. Rent I'm paying 800 per month. Saka moona kuti imari, zvinhu zvakudhura, zvakakwira. Saka moona imari, handidi zvokunisana newe. Tomorrow is Kakasi birthday, akuda cake. Dairai foni imimi musada kundidena. Mukoma Joa vakati I'm using Telecel data, haiite paWhatsApp call. I will send mari ndaiwana, handina mari right now. Ho, mukoma Joe akati I told you I will send you mari ndaiwana. I never thought a birthday rasvika ari kuSA. I should get ready for that. Manini vakapindura kuti yeah, now he's staying here for good, atove muzukuru muzulu uyu. Uyu Joe akati it's okay, akufanirwa kuenda grade R. Ndeupi uyu umwe wacho? I think handiti unozviziva, dai ari kuzimu akuenda kuECDA, handiti mazviona? So these are some of the chats dzakabuda kuna dzaivaipana namainini na namukoma na, na John vachitaura nenyaya yekuti pane nyaya dzewelfare dzevana vavo, handiti maona? Saka handisi kuziva. So mainini, panyaya yekuti muchiripita kuti pay me, pay me, apa pakutondiconfusa. Chii chaida kuitika? Ndopandaitsanangura nezuro pai pai, ndisiti ndaida kumunzwa kuti ari mwoyo here wekungoti kune munhu sorry. Ndaifunga kuti machatiwa, ah, maikaravo, ha, sorry zvako pane zvandakaita, handaiziva kuti zvichazosvika pakudai. Kwete kuti ndaida mari yaJohn kuti andibhadhare, ndokuzondibhadhara after 7 months nyaya yaitika. Aiwa, hazvisirizvo, asi vanhu havangandinzwisisi zvavo. Aiwa, tinonzwisisa nekuti tinonzwisisa nezvakana matsanangura zvinongonzwisika. Tinogona tinongonzwisisawo kuti because mama tovapa machoices apa ekuti ita so, ita so, ita so, ita so kuti nyaya ipere, handiti mazviona? Hello. Zvinoti ndega ndaitaura kaipo paipa, haana kuudza mamessages ese. Machats enyu even amandipa imimi, mandipa muchitaura one sided, hamuna kundipa paitaurwa naJohn, handika? Even kwaJohn andipawo one sided, haana kundipawo kwamaitaura. Pane anga ari maWhatsApp calls avaibhaza vaida kuzama kutaura neni, uye zvakare vakazotsamwa ivo vakandifonera. Of course ndandiri panzvimbo yanga neWiFi, sorry. Saka ndobva ndataura nemwana. Saka kutaura kwandakaita nemwana, ndikati no, mwana ati ndikuda zvitoyi. Ndikati ah, okay, pane zvandakakutengera kuno, uchazviona wadzoka wauya kuZimbabwe. Iwo then she got furious, ndobva vatsamwa, ndopa vakatanga kukanda mameseji vachipopota vachitigara kwafa kwaikoko chichichi, a lot of message dzaingotumirwa. So that was the issue yakaitika ipapo. It was after ndataura nemwana pafoni. Saka saka kwaungaita ndipo wakatanga kutorwa mameseji vachiti Karabo afa akadzoka, you can take care of that child ari kunoku, kana zvinhu wakazvitenga ikoko mwana afa akazviona, this and that. All right, so ndokumbira kuti tiite so. Imimi mati, mainini mati you want to pursue the case. Mwana akupai go ahead yekuti uyai muite pursue the case, handika? Pane munhu already akasuggesta kuti you pay for all those expenses dzamuri kuda kudi kuti mufambire kuZimbabwe munoita. So you are now, there's now a green light for you to go back to Zimbabwe. Mongotiudza, handika? And then everything will paid for, and then even the hospital inobhadharwa kunze kwenyika uko kwavari koko. Vanhu vacho vari kuUK ko, vanongobhadhara from the UK. They will tell you kuti chiende kuchipatara chakati, handika? Chekuti mese you'll be shocked kuti tagonzi tiende, moenda ikoko, kwekuti haisi choice yenyu, haisi choice yaJohn, haisi choice yemwana. It's a neutral chi hospital kana kuti clinic kana kuti doctor to all of you. Munenge musingazivi navo zvonoitwa panyuwani, handitika? But meanwhile, network yavo kuti achitiza. Right, but meanwhile zvatakuita isusu ndezvekudai. So imimi, mai Meju, ndinokumbirawo chinhu ichi. Can you please allow me ndimbokupai counselor? Atinawo maprofessional counselors. Mumbotaura muri two kuseri, because pane zvandisiri kukwanisa kunditaura hangu pamberi pevanhu panapa, but pane, there's something that I've picked up in panguva yandotaura nevanhu vaka, I speak to so many people, I talk to so many, I help a lot of people, handitika? So pane zvandatapick pamuri imimi, like haigadzirisiki chero mukai izvozvi right now. Even if it means kuti manzi maenda kuZimbabwe nhasi, mukanosanga, mukanotora mwana, mukaudza even kuti mwana uyu aiwa achitori virgin kuchipatara chamunenge machuza imimi kana tichachuzwa nani, whoever, I'm still sensing kuti this war will still be there. Now inenge isiri kumwana, but inenge iri kuna mukoma John, of which pane mwana. Ndaona hangu pakubuda nyaya dzemabirth certificate and what not. Handizimise vanhu vakuru, muri kuziva zvamuri kuita nenyaya ichi yemwana wenyu, but this is not healthy for you. Kana kuri kuti mazoenda, matest akabuda somehow, handimaona? We want you to do this. Toda kuti muite zvinhu izvi, handimaona? For your own sanity and your own closure, toda kuti muite zvinhu izvi, and also for mwana naJohn, because John zvesure kana achigona kurepa vana ne14 years, then he shouldn't be roaming around the streets in the society, because vana chapera kubata chibharo, andimaona? A rapist, kana ari rapist ka, once a rapist will always be a rapist, andimaona? Hapana chinozombomustopa kusvikira avharigwa makiyi, akandwa kuna mukuvisi, anditi mazviona? Saka we want you to do this ningirikiri process iyoyi, moiita maita so that mowana closure. Kana apa ndikuchiti mutaure nacounselor, ndikuda kuti mungove prepared for both maanswers amuchawana pamuchaenda kumberi, handitika? Maanswers amuchawana kumberi, mungove chi mungove mugare muri prepared. Mukanzwa kuchinzi kwatinenge maende kukonzi aiwa mwana achiri right, handimaona? Then mozoitawo muchiziva kuti pakamira sei. Kana mukanzwa chinzi mwana akanganiswa, aiwa, iya hainetsi iyo, ingori case opened, case yotangira panyuwani, yotanga kuenda mberi, handimaona? But bitterness chaichaiyo, mainini, you have bitterness besides kuti point yekuti mwana or what. Imimi chako, I think pane dzimwe nyaya dzamusandotaura panapa imimi namukoma John apa dziri deeper, and makabatirira to nikikiri to that. Handizi kuti ndingangove ndiri right here. Ah, nyaya zvangu naJohn Paraja handina, because aida kuti inini handingazvigoni nekuti kune seven vari kumasure kwangu, saka handingamugoniwo. Ndozvaari, handingamukwanisi. Kumasure kwangu kune seven wo vakaenda vakasiyawo vana, saka handingati ndinengamukwanisa kuti ndingazvifumura kuti John akadai, akadai, akadai. Right, very good. Handimaona kuti matopindura moga? Ndisingatotaura zvakawanda, mazvitaurira moga. Ina handambotaura nyaya yekuti mudanane naJohn. Imi ndima kutotanga kupidza nyaya iyoyo mega. You see what I'm talking about, kuti ndapika zvandapika? Handina mbotaura nyaya yekudzokerana naJohn kana kuti batai John. Imi ndima toti aiwa, nezvaJohn handingazvikwanisi because kumasure kune seven. Ndati inini kwamuri, ndati inini kwamuri inini, handitika? Pakugara kwendimi manga muri official wife yaJohn kai, handiti? Iko zvino pakugara kwamakaita naJohn, imimi muchigara naJohn, handitika? I think there is more to zvinhu zvamataura pano. Kune zvimwe zvizere zvakavanzika zviriko zvokuti pamanga muri mukadzi apa, mukadzi wese, chero inini, chero ani, chero ani, uchisangana zvinhu zvakadaro unotobatikana, unogona kutadza kana kutoregera kufamba nekuti tafamba wakatakura zibitterness mukati mako, handiti mazviona? Ndozvanda ndichizama kuti nditaure ipapo. Zvakawandisa zvokuti tikazvitsanangura panapa zvinotyisa. Exactly, ndozvandiri kutaura izvozvo. That's Koni Chirinda. Ndozvandiri kutaura izvo, zvavari kuconfirma izvi, ndozvandiri kutaura. So semunhu akari mudzimai wacho, remember guys, vanhu ava vana 5 months vasiyana, havana 5, havana 6 months, vane 5 months vasiyana. It's still early and it's still fresh. 7 months. 7 months, ehe, idzo 7. Auntie, we have been through a lot. Ipapa I accept. So the Amen. issue yamunoda kuzama kutaura kuti pane maissues akawanda. There's a time she akamborwara, akaita blind, kuita bofu. I totally took care of her, of which izvozvo ndofunga akazvifunga zvinomurwadza kuti, "No, why do we just separate like this?" And then again, she was sick for almost 2 years, to a point whereby even all her relatives vakaita kumurejecta. I stood by her for those 2 years, ndichimurapisa kusvika aita right, apora. Saka of course munhu kupora kwaakazoita, mheno mhepo dzakazosumukawo. Saka of course it's something which really pains. Izvozvo I really accept and I support you. I support your point. Amen, thank you. So I think somewhere, somehow also mai Meju vane asingakwanisi kuti vangataura neumwe munhu kana kuti ani, zvinotoda professional counsel wekuti kwavanotaura zvinosara ikoko. I think she also, munin'ina wedu, she also needs help. Kuona kwandaiita inini, she needs help ivo personally. Idzi nyaya idzi tinoda kuti vadzifambire, and we will pay kuti vadzifambire, vawane closure yacho zvavari kuda. But imi mukoma Johniwo, kana maresults akabudawo, otherwise mogara matonyora zvinhu zvenyu pasi, because jeri rinenge rakakumirirai, munenge makadongorera kujeri, handi mazviona? Saka munobvuma here, mai Meju, kuti tiite sekudaro? Handina problem nazvo, ndinobvuma. Okay, yeah, because ndiri kusenza zvangu kakuvava kurima muri kakupenga mukati menyu munotobhoila. I think even South Africa idecision yamakazongotora kuti, "Let me just go kuSouth Africa, ndikuda ku ndikuda ku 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 kusta get away from John, ndikuda kuita get away from people, ndoda kuita imwe yaya." But zvinhu maybe zvavamusanyatsogara pasi mukazita go through. Guys, musati kwanzi ndiri kuvharwa kana kuti kudi. Handina munhu anondivhara ini. John haandivhari, handimuzivi, handika maini havandivhari, havandizivi, handivazivi. Inini ndinotaura zvinhu zvinenge zvandinenge ndichiona inini. Imi munoona zvamunoona ikoko, ini ndinoona zvandinoona mukutaura nevanhu kwandiri kunoko. Handina side randiri kutora. Ndosaka ndati kesi ngaipesiwe, ngaiende meri. And remember, it's us who are paying, handika, kuti pawanikwe chinye, because mwana acontesta pano, muchinzwa, the child contested pano achiti kuna mai vake, "Come and take me, munindisa kwadoctor wamunoda anonditarisa, ndichiri musikana," handika? Saka word remwana, we cannot dispute that pasati pave nedoctor's report, handimaona? We can say, not say mwana ari kunyepa pasati pave nedoctor's report. Mai voenda kunotora mwana, voenda kuchipatara chachaza tichienda kwakati, alright, vonobatsirwa ikoko, vozodzoka vava nepolice report, handika? Vava nepolice report, then votangira ipapo. But kune mukadzi wese wechikuru anogona kuona kana kuti vakaita vakadzidzira basa iri, vanhu mapsychologist ari mukati umu, you can actually sense mukadzi achitaura kuti she's not okay. Inga vari kubvumirana neni wani. She is not okay. I'm a woman just like her. She is not okay. Whatever maybe that she went through, we also have been there. Saka unotoziva kuti sometimes achitaura, ndokuudza kuti, "Are you okay?" Hanimona anenge atopika zvaapika ipapo, handiti mazviona? Anenge atopika zvaatopika ipapo. Saka zvemi vari mukati kuti anzi being blinded, blindfolded by John or whatever or whatever, idzo ifungwa dzenyu, hamurambidzwi. John handimuzive inini. I'm standing, tikutaura, tiri kushanda nemafacts. Hatisi kushanda nenyaya yekuti anzi tiri kutora side ranhingi kana kuti tiri kudai. Tiri kushanda nemafacts aiswa patable apa, ndiwo atiri kushanda nawo. Mafacts aiswa patable ndiwo atiri kushanda nawo, because handingati just because imi munoda kuti timire kuside remurume, ndoenda kumurume, kana tiri mukadzi, ndoenda kumukadzi. No, tinoshanda nemafacts, toshanda nemafacts. Ndosaka ndati inini ngavataure nemunhu wechikadzi. But izvi zvinenge zvichingoenderera mberi, iyi inongoenda. This is now good for your own good. Zvokutaura nemumwe munhu izvi, it's for your own good. But zvematest zvine zvemwana wavo, it's obvious vanofanira kugadzira relationship yavo nemwana. Saka she needs closure. She'll go ahead, because it's not you people who are paying, it's us who are paying, handiti? Saka she'll go through. So imimi mukoma Johnny, thank you very much. Nyaya yenyu tainzwa, side renyu tarinzwa. Regai tione kuti zvinofamba sei. But nyaya ndiyo ndiyo nyaya haina kupera. Amai vachaenda kuZimbabwe pavachaenda kuZimbabwe, and then everything will be paid for. Voita zvinoitwa, then maresults achauya. Imimi hamunetsi kuwana, handi mukwanzi munoshanda pamunoshanda panozikanwa paungi, saka munozongowanikwa ipapo. Okay, thank you very much. Thank you. Right, mai Meju, kana ndichitaura nyaya yekuti ndikutaura nyaya yekuti ndoda kuti mutaura nesomebody else. This is not because of mwana, muri kuzvinzwa munin'ina? It's because of you. This is now good for your own, your imimi pachenyu, kuita kuti pamuchawana strength yekufamba muchizoenda kuZimbabwe muchinofambira nyaya idzi, munenge mambotaura nevamwe vanhu, you'll be in a right state of mind. Tiri vakadzi kudai, so we go through a lot, shame, a lot, a lot. So I understand where you are coming from, handitika? Then, but just ndoda kuti muprepare nasomebody ari professionally, then mozotanga journey yenyu. Mozono, you tell us kuti moda kuenda Zimbabwe riini, handitika? Moenda, mozotiudza, then motangira ipapo. Moenda kuZimbabwe, moudzwa kunzi doctor upi wamusingazivi imi, asingazikamwi nemwana, asingazikamwi naJohn, ongobhadhagwa zvakanyarai, mungonotora mwana muchinanga nemwana pamunodanga naye. Then you find closure. Kana mwana akabatwa chaiko chaiko, we start from there. Tongoripota, toita kareport, open the case, evidence tenge tava naye. Takuda kuzoziva manje kuti maresults aya makataridzwa imimi akabvepi, akaitwa nani, ndidoctor upi akaongorora mwana, handiti mazviona? Because remember, you need to sort out relationship yenyu futi chinechi nemwana at some point, and you cannot sort your relationship nenyu nemwana kana mazoenda kuZimbabwe makadai. Munonofamba sei nemwana muri two mune that ngikiri bitterness inenge iri mamuri? Aimona kuti panenge pachinetsa. Muri kunzwisisa ka? Thank you. Kana mandinzwisisa imimi, thank you. Ndimi munoda kunyanya kutonzwisisa, because muchanofamba nemwana wenyu muri two, muchafamba sei kana musina ku musina nyatsogadzikana? Ndo pandinoda kuti mugadzise. Saka totaura kuseri, then tell me kuti muri prepared kuita zvarini zvinhu izvi. Mabhodha avhurwa, you can take a week kana 2 weeks, moita moenda kuZimbabwe, mofambira nyaya idzi, handitika? Then tomira takadaro. Mukaenda kwaprivate doctor, zvatiri kuda kuti muiteka, maresults anobuda ipapo ipapo, same time. Asi yekunze kwai muchazonzi uyai mutore, handimurikuisa. Alright, so ndozotaura nemi kana tave kuseri. Alright, ko baba Mejuru munozovaisa pamhepo? Baba Mejuru handina kuzovaisa pamhepo. Mama taura navo here tase pamhepo? Because tichida kuti vaningirire, vazive. Ndakataura navo. Oh. Vakati alright, vanondipopera. Okay, alright, regai ndivafonere. Alright, muripo kana mati mainsista kuti ndivafonere. Let me get hold of him. Kuti vanoti nenyaya yacho. Alright, vadiye vanhu vari kufona, chimbomirai kufona. Bameju, baba Meju, alright, ndavawana. Let's hope hana urara. You have reached mailbox number Havasi kubata foni. Foni iri kuringa ndeipi kevava? Pamwe varara. I think so. You have reached mailbox number Right, varara. Saka kana muri kuti pane vanhu two vachinetsana, there's always pain. I don't think it's bitterness, that the words has been misused a lot, handika? Kana paine that pain iyoyo yamuri kutaura yedivorce iyoyo, handitika? Imimi vari kutaura mucomment section umu, Maclean Jaure and ndiani umwe, handisi kuziva, Miranda here or whatever, handizivi. Kana paine that pain yamuri kutaura iyoyo, vanonofamba sei nemwana vane that pain iyoyo? She has to be prepared. Vari kuenda kuZimbabwe, handiti, kunofambira nyaya idzi, handiti? Vanofamba sei nepain apa? Remember kuti mwana ari ku nezuro, kana makatanga nyaya ichitaura nezuro, ichitanga nezuro, she said mwana akatondiramba pamberi pevanhu, handiti? Akandiramba pamberi pevanhu mwana. Vanofamba sei nemwana ivo vaine pain yacho yamuri kuti pain iyoyo? Vanofamba sei? Ende guys, zvinhu zvandiri kutaura inika vanozviziva. Handida kutotaura zvimwe pano, but ndiri kuzviziva zvandiri kutaura inini. Word randiri kuti bitterness ka, pandiri kushandisa, ndiri kutopaziva. It's just that kuti handina kutaura zvakawanda. Chino ndiri kunyepa imi anzi imi kuUnki ka, Unki iri muShurugwi. Kune vanhu vakawanda vanoshanda vari pano padiaries, vanogara muUnki miya miya. Mai Meju, nyaya dzandataura panapa apa dzazonzi handidi kuti tipindure nyaya idzodzo, mambondiudzawo here? Aiwa. Panyaya yanatira yenhumbu nechichi, mambondipirawo? Ukupirai nyaya? Kuti makambondiudzawo kuti ndokwazviri, kwakazodai, kukazodai, kukazodai, mukadzi makambondipirawo pataitaura even nezuro chero nhasi. Saka nyaya idzi ndadziwanepi? Ndadziwanepi? Aiwa, ndikuda kuti vanhu, vamwe vanhu vari mucomment section umu vanzwisise kuti nyaya idzi handina nhingirikiri, handina pandanhingirira, handina panda ndadziwana kwandadziwana. So patiganya zvakwenyu izvo, zvazvenyu zvamuri kufungidzira kuti chii kana kuti kudii, zvazvenyu. But nichandiri kutaura ndechekuti I know, andika, it's not easy, guys, kuti uri mumba uchiti une munhu wako, kune umwe munhu. Mai ini handiri kutaura zvinhu zvakawanda, handiri kutaura zvinhu zvakawanda. Ndotaura voconfirma kuti ndikunyepa here. Ndine information yakatowanda, but it's none of my business. Ndine information why ndiri kuti this lady is bitter. Ndine information, ndine information. Kutaura ndobva ndapindura ndega kuti chokwadi here kana kuti kunyepa, kuti vanhu vakunzwisisei. Right, thank you. Munhu akapinda akakutsiva imimi, mirai, munhu akakutsiva imimi haashandi here pamugodhi ipapo kumaofisi? Anoshanda ipapo. Anoshanda ipapo. Thank you. Saka ndiri kuzviwanepi? Hambona kutanga kushungurudziwa naye here imimi muchipo? Akandishungurudza nguva yakareba, ndikatombonetsana naye nguva yakareba, nyaya dzachona dzikatonetsa. Ndikatoti, "Iwe unoziva kuti John ane mukadzi?" Akandipindura kuti achiuya ikoko anotaura kuti ndendichienda kuna mai vangu, zvese hapana chaasingazive mukadzi iyeye. Saka ndakangozvitambira zvangu, ndikati, "A, ah, pamwe achagonawo kugara naJohn, tichaonawo." Ndakangotarisawo. Handi ari kudzidzwa here nyaya dzaJohn? Ndingamunyepere here John? Ari kudzidzwa nyaya dzaJohn, handi aripo? Ndati ee, ndakatogonetsana naye, anoshanda pamugodhi ipapo. Oh, right. Saka mazvinzwa ako kuti handina kufanana kwete. Vamwe gai timbopindura vanhu akafanana naAudrey Bvekerwa uyu, handitika? Haana kunzwa neni Audrey Bvekerwa. She was brought here by the mother, not me, by the mother. Remember, there is no way yatingawana mainformation kana maphone numbers ekuti mwana ari kupi, phone number dzambuya. Is the mother who brought her here, not me. Inini changu, I'm just the host. Tinohosta vanhu vanenge vanzi vauye pano. The same way yauri kuona kuti ndiri kunzi fonerai baba vemwana, dei vanga vadavira foni vakunzwa pano. Havana kunzwa naMeli, vaunzwa nani? Namai vemwana chete, handiti mazviona? So ndine dzakawanda hangu dzandinenge ndichinzwa chi ndichinzwa hanzi she's angry, not bitterness. I don't know, maybe hameno kana word maybe risingafambirani kuti bitterness neanger, hameno. But what I'm telling you is this lady, she has been through a lot, zvokuti chero dai ndingave inini, wozongonzi just like that wakarivara, pozongoita mumwe, things like that, unotoenda nekubatikana, unotofamba uchibatikana, uchivava, uchitobatikana. Ini zvandiri kuzama kutaura, because I know a lot, but it's just that handina kuchitaura pano. She knows, ivo she knows. Ndofunga mutoshamisika kuti information yandikutaura ndazviwanepi, kuti office and what not and what not and chichi, mukutoshamisikawo. But I know a lot, but it's not my place anyway, and ende iprivate dzavo idzo, kumba kwavo idzo, hadzinei neni. It's just that tinenge tangosanganawo nadzo mukufamba umu, handitika? So if she's angry, ianger yacho iyoyo vanayo, that anger iyoyo, but she has to be prepared also kuti vafambe nemwana uyu vachiita zvavanenge vachiita vasina anger, because John right now hatina chekutaura. Tichazotaura kana mapepa achinge auya, handimaona? Because remember, guys, matest aya ndeechi2 akunoitwa. Matest ekutanga ari kunzi akaitwa, handitika? Mai havana kugutsikana nematest ekutanga akaitwa. Mai vari kuti mamatest ekutanga akaitwa pakashandiswa mari, handiti? Because vakazongopiwa mapepa kuti mwana achiri intact, handitika? Hapana anything chakaipa chiri paari, handiti maona tafi? So handizivi, so far I don't know. We are yet to wait for our own results, handiti? Because ekutanga akaitwa pakashandiswa cash, according to mama vari kuti pakashanda cash, havasi kuwirirana nezvakaitika, handiti? Saka ndosaka nyaya yechinzi haina kuya kwayakaenda, yakangoperera papolice station, handiti? Saka mai vari kuti havana kugutsikana nezvakaitika. Isu tikati chii? Tikati alright, tokubatsirai, moenda kune a different hospital and a different doctor, otanga matest aya panyuwani zvisina baba ava mukati. Then we go with that test. Tikawana ari zvakasiyana neizvizvi, then now we have now a case to say kuti saka ekutanga akafamba sei, makanga mamawanepi, akatesta mwana ndiani, zvikazodai zvika. Because right now hatikwanisi kuti tingotanga nekungoti isusu aiwa, matest aya chokwadi ndekunyepa, ndekunyepa. Tozonyara mangwana taenda kuna doctor wedu, maybe kwobuda same results, tozodii? Tozodii? Ndosaka ndati nini aiwa, ngatimirei vaiende kupi kunoita matesti ese aya, vadzoke nawo. Then mukoma John havatina nyaya, nyaya yavo ichauya, ichauya pachabuda matesti, ndo pachabuda nyaya yese. Saka vasofaka vanga vachingotaura side of the, his side of the story. Hatikwanisi kuti hatina nyaya navo so far because mai vari kuti mwana akarepiwa, handiti? But matesti ekwadoctor approving otherwise, saka tikwanisi kuti naro. But matesti edu atichaita isusu, pachabuda chokwadi because anenge asina baba vamukati, anenge asina mai mukati, anenge asina mwana mukati. Vanongoziva kuti endai pachipatara chakati, voenda ipapo. I hope you are getting me now. It's not about kese kutora side because hapana wandoziva and handitombo handitombotori side ravo. Kana munhu ari rapist, rapist. Ndanga ndangotaura wani kuti get prepared kuti matesti akadzoka, anything jori jere ramakatasana naro, because nyaya tinongonoripota ka, takuimutsa. That's why yakauya pano. Saka kune vanga vasipo nezuro, ndiri kuona kuti muri kusvika muchihakira, hamusi kuziva nezuro nyaya dzakataurika panapa nezuro. Muri kuhakira. Inini handinomira pakati, ndiri kushanda nezviri patable, ndinoshanda neinformation inenge iripo. So far pane mapepa ekumapurisa aripo, pane mapepa ekwadoctor aripo, antimaona? But mai is not satisfied, mai is not satisfied, handimaona? Ndosaka ndati ngavaite matest zvakare. Exactly, Koni, that's why we are saying kuti no, let her do the test nadoctor wavanofungidzira, wavanoda, of your own choice. Vasaudze anybody doctor wavari kuenda, vasaudze anybody clinic yavari kuenda, handi? Mwana ati ngauye vanditoreka, ivo vanongotora mwana wavo. Kana vafunga kunanga Gweru, vonanga. Kana vafunga kunanga Harare, voenda ikoko. Kana vafunga kwavakuenda, voenda ikoko, handimaona? Monica, zvonetsa nditsananguri. Hanzi, did the child tell the mom about the rape? Ah, zvonetsa. Mozodzokeredza, mozodzokorodza live, mozodzokorodza live. Handingakwanisi ndiramba ndichingoningirira, ndichingotanga kungotsanangura futi panyuwani kuti aiwa, mai vakaona machats. Zvonetsa. Saka mozodzokorodza live kuti kubva kune yane zuro kuti munzwisise. Tangai kune yane zuro. Vana muri kutora side, imbomirai. Vana muri kutora side, imbomirai. Hakuna side riri kutorwa pano kusvikira mai vafamba, vanouya nematest nemwana, handika? Zvatiri kuwila, tiri kuvabatsira isusu, then tozotangira ipapo. For now, inini I've learned one thing pano padiaries: usamhanye nekuti ndoda kutora nhingi kana kudai, because pamberi apo unogona kuzodi kuzonyara senyaya inenge yapa public. Isu tinongoti chii? Kana matest adzoka, motangira ipapo. For now hapana tingatora side ranhingi, it's impossible. Hanzi mwana, hanzi mwana avati kana makuuya muye nepolisi. Mwana adaro, tanzi kana vakuuya mai vauye nepolisi. Handizozivi here kuti zvinofamba sei? Ah, now inini handichazivi. Hanzi, sisi meni, munoziva kuti mushonga wechibhoyi unoita kuti mwana aite manzara. Saka ipapa pamuda ndidii manje? Kana mushonga wechibhoyi uchita kuti mwana aite manzara, saka apa painini muda ndidii? Ndidii? Saka ndodii napa? Ndodii nei? Mbondiudzaiwo. Chero mwana akadzoka mushonga, ndodii? Because mai vari kuda kuti vati chokwadi, saka ndodii? Izvo zvinei? Chero mwana akaitwa mandara, akanodzidziswa kuita mandara, mai ndo vari kutsvaka closure. Ini handina zvandichakwanisa kuti ndiinde. We are looking for evidence chete panapa. No side is being taken. We are looking for evidence. Let's work with things that has got evidence. No problem neta vanhu wekuti munhu akauya achiti Meli muroyi, munomhanya kufambisa wedhiro kuti e muroyi. Makaona here evidence? Meli akabhururuka akabata chidya chemunhu achidya, hamuna kuona evidence, but muri busy kuenda kumastreets muchiti kwai Meli muroyi. Moona uchinzi ningi ihure, handitika? Makufamba newedhi, hanzi ningi ihure. Makamuona here achihura? Hapana V11, but uri busy kufafaidza kuti ningi ihure. Hapana V11. Ndo basi problem yenyu yamunayo iyoyo. Hamudi kushanda neV11, munoda kushanda nezvamunoda imimi, kuti tora side ranhingi, tora side ranhingi, mira nanhingi. Ina handidaro. Please get that into your minds. Ini ndinoshanda neevidence, ini ndinoshanda neevidence, handitika? I work with evidence. Ndo zvatinoda tishande nazvo, handitika? So guys, ngatinzwisei pari tricky. Tikaitimbomira mishonga iyi kana iriko kana kudii, saka panonetsa. Isu zvino tinozodii chokwadi kana mishonga yacho ikaveko? Kana ika, saka isusu tingazodii? Mishonga chero ikavako, tozoita sei? Hapana. The mother needs closure. She needs justice for the child, handitika? She needs justice for her child. Saka ini izvozvo zvimwe handizoziviwo kuti mwana anozoita sei. Hanzi mwana hamuna kumubvunza mubvunzo yese, sisimeli. A ah. Uye dikisa andibvire panapa. Next time zvandichaita ndichakuswiperai macomments uko so that munosara muchingowawata moga ndiye ndisingaoni zvamunonyora because munotodisturba nyaya. Andimaona munodisturba nyaya. Isusu guys chidzidzaiwo chimwe chinhu one mozondiudza kumberi kana nyaya mai vadzoka kuZimbabwe kuti aiwa simeni. For now let's wait for evidence please. Let's wait for evidence. Evidence yavepo then motanga manje. For now tikada kuti timhanye chokwadi kuti amai chokwadi votaura chokwadi kuti amai vari kunyepa, mangwana munogona kuzozvisvora. Mirai timire chi timire. Alright, pakuti vakufona right, rambai muripo timbonzwa vari kufona. Hello caller. Hello. Hello. Yes caller, muri sei? Indiri right, ndinoda kukomenda kutangira pazuro ndakashewa mukana nezuro simeli ndakarwadziwa moyo wakazvipa izvezvi. Wadzoka kachitaura. Eh, nezuro pane pakabudisawo vanhu vachitaura nyaya yemwana like veblame amai vemwana. Nandioniso kuti pane yekublame amai vemwana pai kuti panyaya yemwana havazi kuti zvii zvakaitika. Unoziva kuti vana mai su vanhu vanotitorera pasi masingle mothers vanogona kutitorera vana nechisimba or kubirwa mwana chaiko chaiko zvinogoneka izvozvo. Saka ngava okumai vakatadza kuchengeta mwana hatizvirambi, but hatisati taziva kuti chii chakaitika kuti mai vasave nemwana sisimele. Izvozvo zvatatanga taziva kuti chii chakaitika panyaya dzemwana uyu kuti sei asina kuzogara namai ake vachikura. Ndosaka ndati inini isusu kwese ikoko hatisi kuda kusvika kwese ikokoko. Isusu tiringoda patikuda kupfukisana napo panyaya yerape. Saka isusu ngatimirire evidence. Muri kundihwisisawo? Evidence kuti pasawane anoti mai kana kuti baba, tinoda evidence. Toti vedu wee mapepa auya aya, iri ndere kwadoctor nhingi nhingi, iri ndere kumapurisa nhingi nhingi. Evidence yedu tave nayo handika, tovhura titibatsireiwo malawyers kuti tivhure case, tite reopen the case because mapepa tava nawo. Handimaona so far handina comment so far because tiri kuda evidence. Ini ndiri kungomira paevidence v11 ndoda tiri kutsvaga v11. Eh. Eh. Kungonamatirawo chero bhonje kuna mai nemwana hedu. All right, thank you very much caller. I think guys ka mining, thank you very much. Regai timire imi motaura neni kuseri kana maready kuenda kuZimbabwe. You just tell us, then I hook you up nevari kuti vari kubhadhara mamedical bills ese nemari dzekuti muende kumapurisa, and then mongondiudza, then motangira ipapo. Please do it this ASAP. Tsvagai mukana mabhodha avhurwa ekuti muende kunoita zvinhu izvi. Handitika? Alright, totaura kuseri. Tsvagai munguva. Handizi kuti muchaiwana sei papi. Makushanda here kuzvino so far? Handisati ndakushanda. Okay. Saka maybe ndakuti futi mutange matsvaga mari yetransport yekuenda kumba, handiti? Ndati maybe makutotsvaga futi mari yetransport kuti muende kumba. Ah, mari yetransport ndinotsvaga, ndinoiwana. Oh, alright. Saka kana makuda kuenda, just tell me so that vaya vaya hamene kuti muda kutsvaga chipatara chenyu here kana kuti muda kuti ivo vakubhukire any hospital vozoudza kuti indai kuchipatara chakati takatobhadhara. Ah, ivo ngavatsvage. No problem. No problem. Saka imimi mozongondiudza kuti muri ready kuenda rini, then chipatara chobhuka over the phone same time hachinetse. Ndi private doctor kwayo motodzoka nemaresults enyu same time. Zvakanaka. All right, thanks. Right. I think nyaya iyi guys, let's not take chi hatichadi kutora we are not taking macalls because tinodzokera futi kunyaya nezuro. Handika nyaya inoda kuzovhurwa macalls kana maresults auya. Tave ne V11. Toda kuenda kunyaya yechitatu, ndokwatada kuenda. Iyi nyaya iyi kwanhasi yapera pano, kune part 3 ichauya kana maresults adzoka. Handika kana maresults adzoka kune part 3. For now tikaivhura futi nyaya yekuti vanhu fonai, muchadzokera futi zvekuya. Animaona kunyaya yanezuro, isu tiri kutsvaga kuita move forward. Forwardness yatave nayo right now ndeyekuti mama vaende kupi? Vaende kuZimbabwe. Handika vati mari yetransport vanotsvaga vanoiwana, then zvese zvobhadharwa. Maza chiti kwai isusu tibhadhare pano, saka zvichabhadharwa vongodzwa kuti endai kuna doctor akati. Handitika vobva vaita chi mandlovu kwana vobva vaenda. Saka yachadi kuivhura iyi. Handitika ngatimbomirai pano tidi ti titange anzi why can't we use mudiary wedu? Nyenyiwa Edith, inonetsa iyoyo. Tikausa doctor ari pano mudiary, vekumurumewo vanogona kuti hatina kugutsikana, maresults akabuda otherwise, kuchinzi mwana akabatwa chibharo. Tinogona kunzi pakaitwawo chi pane zvakaitwa nokuti munhu wavo handiwaona pane zvakaitika. Saka panonetsa. Ngapangotsvagwa munhu asingazikamwi, ngapangotsvagwa munhu asingazikamwi. Because tikati munhu wepano, chokwadi inodzoka futi kuchinzi hatina kugutsikana, munhu wavo. Uri kuona sezviri kungoitika ipepapa, andona? Saka hatisi kuda repetition of that. Mwana ne15 years, guys. Takupinda munyaya yechitatu iyi, yapera iyi. Tine part 3, part 3. Yes, chihera fun. Part 3 yatomira pano. Part 3 chauya kana tave neV11. Inini hangu V11 ndo randakamirira. Vamwe vari kuti side, vana miss side, amheno majaira kutora maside mastitumu. Ini handizvizivi. Takupinda munyaya yechitatu. Don't